Ndiri bo sister. Aiwa tiri right hedu vari sei vana? Vana vari bo zvava mene ikoko. Aiwa kuno kutiri bo. Taona murimo mumastreets saka tichimbokubataiwo timbonzwawo nenyaya kuti zviri kufamba sei. Tokupaiwo mukana tinosingonzwa maikeketso vachiti kana vatsamwo vanonokanda mabhomba hatisati tambokunzwai muchipindura. But this time takakuonaiwo matanga kukanda maposti. Zviri kufamba sei mafanzi enyu nesuwo tichida kuziva kuti chii chiri kuitika, muri kuramba kuchengeta vana here kana kuti muri kuabhusa maikeketso kana kuti muri kuvachengera makasiyana, zviri kufamba sei nhai hanzvadzi? Hanzi nevanhu tokumbira uenda angoisa kamera tione kuti ndiye here pamwe ighost tinozogifta munhu asiri. Baba Keketso mobvuma here kungoisa kamera yenyu on just for 1 minute mobva zvenyu vanhu vangokonfirma kuti ndimi. Ndinosara ndakunzi ndauisa ghost panapa. Guys, ndi Baba Keketso. Ndiri mumota. All right. Ndi Baba Keketso. Hazvina mhosva hatini delay vakangokonfirma kuti ndimi. Vari kutanzi ndoda kugifta but ndoda kuona kuti ndiwe here ndiwe Baba Keketso. Kamera yenyu miraitone kuti ndogona kuitena kuno ukwenu. Kuno uko hamusi kuoneka mukabaya chisaini chevidhiyo inoningirikira. Chisaini chevidhiyo pakamera murongotenesa vanhu vakaona ndimi mobvisei. Hatisi ichiri kungotiratidza picture. Hanzi ngaimbe hada kuona Baba Keketso ngaimbe kuYouTube yavo kwete kuti ngaimbe. Nai muri kuvaona here isati sikuvaona pavidhiyo? Oya yaita ngoratidzai. Oya ndivo Baba Keketso guys, mavaona. Alright. Aiwa ndakukuonai. Good. Right. Ukoneka. Uye Keta asikuoneka. Ini ndiri kutokuonai panapo. Ndiri kutoona Baba Keketso vakagara vakapfeka heti yeblack nechuma chine yellow. Tiri kuvaona handizivi hangu. Vanhu vari kuti yes tiri kukuona ewe hanzi is handsome man muchariona Mai Keketso. Yeka Baba Keketso. Right, aiwa tavaona. Thank you. Vari pamba pepe pasipa vasina pepe. Vari pamba pe vari. Vaona vari pamba pepe vasina pepe. Pamba pe vari dzora ichi tavaona. Pamba pe vari ndopavatora. Pavari kuchengetwa. Hanzi type yangu. Vanhu vari comment section chimbomirai please. Tina Baba Keketso guys, jokes aside, hanzi kunaka kudai hanti muri kuona moya mukatironesana Mai Keketso ndanda kutengesa Baba Keketso pana. Anyway, Baba Keketso toda kumbonzwawo side renyu chii chiri kunyatsokunetsa pamuri naMai Keketso. Kana muchida kutaura muri pavidhiyo kana muchida kubvisa vidhiyo it's fine, vanhu vaona kuti ndimi. Right, yeah, vabvisa vidhiyo maona kuti ndiwe anyway. Ati satobvisa hedu kamera. It's okay. Vanhu vabvuma kuti ndiwe. Chiri kunyatsokunetsa nhai Baba Keketso panyaya. Hanzi Keketso zvinoreva anonzi Kelly, vanonzi Baba Kelly. Chii chiri kunetsa panyaya yenyu naMai Keketso chekuti matadza kunyatsoti munyatsogara pasi sevanhu vane nguva vasiyana kudai kungobhashana nekupostirana maposti, zviri kufamba sei nhai endi? Okay, unozani ndakangoti nezuro rega ndimbonyatsoti nditsvagewo help. Kwete not kuti inini ndiri kuda help. I wanted vanhu vanokwanisa kuti vabatsirewo amai vevana kuti chinhu chinonzi chinoitika mucoparenting, zvinhu zvese zvine murume kana achishanda kana kuti ari kuita mabasa ekuchengeta vana haafani kunge achinzi iwewe kana kune zvanetsa kumba you actually demand zvezvokuti unotosvika pakutoti mari inoita nge inonhongwa mumashizha, tange inoita kutanhwa mumashizha. Waiziva apa. So the issue started when it's yesterday ndofunga pakavhura vana we had paid school fees avo ese nechichi nechi. So pane query yanga akaita ekuti the previous month anga akati ndokumbirawo kubatsirwa kubhadhara rent because ina handimbhadhare rent. Ndaiti zvoni kana inino at least ndinoita zvimwe zvese iwo chiitawo rent handiti. And then so akanga akarequesta kuti ndoda kuti mungondibatsirawo for this month.
then ndaitoramba ndakatombotanga nchiramba bva ndazongoti no, for the sake of kids iripo rekatiti kana tawana mari yacho then we send it to you. Then tichibva yaifanoita 150 anditendere extra. It was extra money tandabhadhara mabhuzi evana zvese. This was just extra money yekuti angati ndokumbira kubatsirwa. Handizve. And then ndobva tosenda musi wacho wiki racho ndane zvimwe zvandaida kuita zvekufamu ndiri kurenovata then yekufamu ndiri kuisa masola nechi so vandati alright it's fine panapa ndine $50 yandinayo vandatuma PA wangu and I said PA chimbosanosenda 50 iyoyo then panopinda mari yangu yeYouTube then ndopandichazoita sei pandozongokanda imwe 100 yasara but inini handa kumuudza kuti nini ndakamirira kuti mari yangu yeYouTube ipinde because mari nandaishasa zvimwe so akabva atextira vazotextira usho message yakaiti chizvi okay akati munoda kuti kana hanzi munoda kuzondipa kana ndapopota iroro ndakutukai exactly ndo yanga iri message yake then achibva aisenda kwandiri abve wachiti ndo mashoko ataurwa naye namwekeketi ndobva ndati anopopotera ani ane basa naye, you understand. Then ndopaka vatanga kutaura mawords pakapaka ndopanyora zimdhadhadhare shauda tseke mbai munhu rompe mhata yako nemhata yako achituka kuti saka babakeketi muri kuti mari yanga iri mari yeextra isinei nemafees nechikafu nezvamunomubatsira zvevana yanga iri mari yangati ndibatsireiwo ne150 imukati pari zvino tine 50 imwe 100 tichazoiwisa ndobva auya akuti muda kuti muzondipa ndakutuka iri ndobva atanga kutukirira alright saka aita ndobva atanga kutukirira so inini paatanga kutukirira I didn't want kutaura naye because inini naye hatorina direct communication nekuda kwekuti each and every time pandenda ndisina kumbloka ndakamanbloka anenge achingoti tazonzwa unzi utakuona uri kwakati une hure wazoita sei tanzwa kuti wazodai tanzwa kuti hanzi wakapiwa siki zvazodai dai and I was like unoona ti iwo wadi kungoconcentrate nekundiudza zvinhu zvevana zvisinei nelife yangu because life yangu inini I do what I want. Iwe kana uchiitawo zvaunoita just do it mulife yako hamene kup and then ndosaka ndakazoposta chiwicha anga atonyora zimdhadhadha arisendera PA wangu akati manje ndoda kukuendera pasocial media kuti muchakaura chete handiti and then inini manje vandangotora screenshot yezvaakanyora zvaizvo kuna PA vandangozviendesa paFacebook and vandataura kuna vanhu ndokumbirawo kana kune vanhu vanomirira mamen rights oro vanokwanisa kuhelpa mukadzi uyu kuti vapindiriwo vanodai because inini ndaneta nenyaya yekuti ndinongonzi handisi kuchengeta vana but ndoshava kuti pacho panenge chinzi handisi kuchengeta ndevapi so I needed vanhu vanombomuonesa kuti life aimirire kumunhu one chete kana kuti usathreatene munhu ende usaite zvinhu zvekuti munhu ashande nepesi yako because mara inhongwe aitone blackmaila nemathreats ekuti ndozoenda kusocial media so ndangoti rega ndigare ndazvisa pasocial media to clear things out toona kuti nyaya yacho inoita sei ende mari yacho handandisina kuramba kakuti ndandaramba aiwa ndandakamirira kuti pane ini ndandisisina mari ndakamirira kuti mari yekuYouTube ipinde andiri so paitika zvese izvi mari yacho tozopinda kuseni after zvinhu zvese zvaitika and I was like abe unatomuradza ndikati akona imari yandaida kutumira musikana but handichaitotumira ikokoko ndikanditumira ngomai vangu nababa vangu chiva ndatumira half moms namudhara vandawatumira ndikati until she learns the lesson ndo pandichazoningirike pandichazomupa maextra money. That's when the issue started. Alright. Right. Inini ndoda kubvunza zvinhu 1 or 2 hanzvadzi. Pane nyaya ndichitaura nemi naMaikekeso, pane nyaya yandanzwa kubva kwauri nekuna Maikekeso yekuti custody yevana kukoti kumutemo yakapuhwa iwewe. Because inini mazira ndinoita mutemo yepasi rino rese custody kazhinji automatically vabereki vakarambana vana vanopuhwa amai unless kana ini ndine rimwe dambudziko randinaro rinoita kuti vana vanzi no ngavapuhwe Chris. Chakaita kuti custody yevana ipiwe iwewe
plus sei vana vachigara namaikeketso iyo custody uriwo wakapuwa custody yevana papaperwork. Okay. Pandaka first thing I will start nekuti sei ndakazowana custody handiti. So ava vanga ndo vanga vane vana at first pane pavakamboenda kumaintenance and then pandaibhadhira maintenance indobva ambotiza nevana bvaenda navo kuSouth Africa ndobva ndagara ndichitotsvaga kuti ndobhadhara maintenance kunani asipo. And then we came back tadzoka obva amhanya kukoti unotaura kuti in fact kudzoka kwacho ndini ndakatovadzosa inini ndikavati dzoka nevana because life yairarama kuSouth Africa yacho ndandisingaifariri ndakaenda kunoona pavaigara vachigara mumukuku ndikati zonaiwa dzoka nechi nevana handiti. And then I had my friends vekusouth vakauya vakatozomubatsira kutransporta and so forth, and then she came back aita adzoka kudaro and ndobva ndati akatanga unogara kunenge kuwadzana. So pane munhu angambori previous coordinator wangu wandaishanda naye ainzi Oni, so anga munin'ino wemukadzi wacho nemurume wacho ndo vakandifonera twice vachiti Andy life yataona iri kugara vana vako ka I think the best is enda unotora vana because zviri kuitika vana vachiona zvanga zvakashata and so many people vairamba vachindiudza. Then ndobva ndatosiko advice from someone ndobva nditi aiwa enda unoita sei, enda unotora custody yevana kana vana vari kurarama maconditions akadaro zvikutoratidza kuti amai havakukwanisa kuita sei kuriritira vana zvakanaka. You understand? So then vandaenda kukoti ndobva tanopiwa lawyer bva tataurirana zvatakataurirana handiti bva ndapiwa custody yevana but ndainzi amai vanotora vana maholidays vachienda navo bva ndanzi vana vaende kuboarding school. So patakaisa vana kuboarding school pane fracas dzakangoitikawo imwe hama yangu handitaure nemazita, imwe hama yangu handaitotumira mari dzevana dzacho ndiri kusouth kana ndikaenda kusouth kana ndikaenda kuengland kana ndaitumira mari dzemaschool fees. And then I later found out kuti vana vangu pandakazoenda ndega kuchikoro ndakasvikira vana vangu vachinzi vabhadhira 300 chete but ndatumira mari dziri close to 2000 something. And then I had to take my kids pandavatora nchibva ndati ndakugara navo Quarter Falls. I was married then ipapo mili ndokumbira undiblokerewo munhu wese ari kunyora any comment iri negative kana anyone ari kutuka end wese blocker straight away usatombomute ingobloka because panapa hatina kuya kuzojaja vanhu zvekuti ende anohura kana kuti ende hana mari hazvinei nesu isusu. Panapa chatinoda kuzama kuona ndechekuti chiri kuita kuti vazopostana and namaikeketso havasiri vese vakasiyana. Saka ende akahura ndezvake nemubhurugwa make, maikeketso vakahura ndezvavo nemubhurugwa mavo. Bloka munhu wese ari kutaura anything mucomment section achituka whether ari kutuka endo ari kutuka maikeketso because panapa vanhu vada kutaura kuti tionesane tione pane problem zvekuti endi ndaona mumwe munhu anyora kuti wakandinetsanisa nemunin'ino wangu ndezvako izvi unonozvitaura kupeji kwako kwete panapa and auya kuzotsanangura nyaya yake maererano nezviri kuitika pakati pake namaikeketso nevana zvekuti enda anohura kana kuti haana pekugara hazvinei nesu isusu hatisi malandlord tese hatina pekugara hatisati tavaka. Saka zvako zvekuda kupinda personal block and remove anyone anodisrespecta and achitsanangura nyaya yake. Sorry kondinya hako and right. Saka custody yevana yapinda mumaoko ako and I understand kuti iwo wakazogara nevana wagara nevana chii chakazoita kuti after iwo mambofaita kukoti ukawina vana uzodzosera vana kuna maikeketso. Okay, so vana takanovatsvagira ndanga ndamarried kune like my second marriage pandaigara kuWater Falls handiti. So ndobva vana tatovatsvagira chikoro. Pane chikoro chiri padhuze nepambuya Dorcas kuWater Falls, so inonzi inenge ndo Prospect Road something handiziva but chikoro chemuWater Falls ndo pakanga pakudzidza vana vaienda netransport all the time, vaitorwa nemota kuchikoro wodzoswa kumba otorwa kumba odzoswa kuchikoro. So there was this other day randakati time dzekuti vana vachiuya kubva kuchikoro dzakwana inini ndobva ndasvika pamba and I was asking vana vachiri kupi vana vari kupi to my then wife ipapo vatafonera driver ari kutaura kuti ini ndiri kutsvaga vana handisi kuvaona handiti
fanati kwamusiona nei uchizoti vana unovatorera papi zvanzaiwa ndinovatorera pakadai nepakadai, and then we had to look for vana takasearch almost first gate second gate handiti, and then there was someone anenge akashandiswa kufona achibva and tisu tanhonga vana vako murodhi, tanhonga vana and all of that, because iye maikeko tsaisaziva kuti vana vaidzidza kupi, isusu tisitaiziva. Parameno ndofunga akaferefeta here akazodzonzi vana vangu vakadai because anga ambone time achiclaima kuda kuvatora back because anga asingada kuti vagare nemukadzi wandanga ndinaye. Then we later found out kuti iye ndiye angatoba vana ndiye anga nawo atiti ndobva ndaburuka inini ndasvika pavanonga vari ndikatovafonera ndikati kwemi mazotora vana sei, akangoburuka mumota imo mari violent atanga kushaudha pamberi pevanhu, uri kuda kutora vana vasingagone kuchengeta and all over, and I'm like vana vasiri kugona kuchengeta iwo wavatora kupi? Andovatora kuchikoro here iwe watora kuchikoro, vana vacho kuchikoro iko wambonzi kwanzi vangwane kana inonzi chi kana chikwereti here, and then it's fine. I called my brother. My brother is a lawyer, and then vandati onai mukoma ndo zvaitika so ndonoripotera kupolisi kuti munhu aba vana blast of what aukonochi for the sake of your kids siyana nazvo handiti vanatora iti it's okay, ndamunzwira tsitsi chifine chitora vana vacho, I know abvisa vana vacho kuchikoro chaidhura akunovaisa pagovernment school, handika anovaisa pagovernment school, ndikati it's okay, ndo zvauri kuda iwewe, I'll do everything for the kids chi ndatomunzwira tsitsi handiti, and then that's how ndakazomupa vana paissue yangu yecustody, ndo mupiro ndakazomita vana ndikati it's fine. Pakupera kwefirimu vana futi vanoda motherly love nekuti inini baba wandogara ndiri busy, I travel a lot, saka it's okay, let me just do everything for them, vana amai vavo. Alright, and ndo kuvadzotsera kwawakaita kuna mai vavo. Saka vana vane makore mangani vana Kelly na Juju? Keketswani ari 11, Junior ane 9. Alright. And saka izvezvizvi arrangement pavana and unovabatsira sei, because ndaona kuti pane imwe nyaya inenge inonetsa pakati penyu yekuti maikeketsa vanoti ndibhadharirei rent full, iwe unoti ini ndinokwanisa kubatsirawo nehembe nechikafu nemari yekuchikoro, rent ndokwanisa kubatsira neimwe but handingazokubhadhariri yese, tsvagawo basa tichibatsirana. Agreement yenyu pavana yakamira sei pakuchengeta vana apa? Unoendesa every month here kana kuti paunenge wakumbirwa kana kuti pawawanirawo zvinofamba sei? Okay, when it comes to school, I cater for everything. Kubva kuma school fees kusvika kutransport inotakura vana, I cater for everything. When it comes to rent, ndanga ndakataura kuti aiwa kaini kana ndakutoa zvimwe zvese zvokuti vana kutenga chikafu, hembe, kuti sei responsibility yoyo ndeyangu handiti, but kana iwe kutaura zverent ina handigona kubhadharira munhu rent anenge ane chi anga andudzwa kuti anga ane mukomana wake waitaura kuti ada kuroorwa. Tikati aiwa saka kana une mukomana wako I can't pay rent pamba pari kuuya umwe murume, and then that was our agreement. Tikatowirirana ndikamuudza kuti inini I deal with the kids nekudai. So iye akaita zvezvokuti anongoramba achipa mademands akawanda, ndofunga ndomupindura ndichitoti wangu kana uchiona kuti vana ivavo hausi kunyatsovakwanisa, pack their bags ovaunza kumba kwangu uone kuti vanofa nenzara here. Ndikangotaura mashoko iyayo anobva aikansela nyaya obva atanga kutochinja nyaya nekuita sei. I tried so many times kutomubefrienda, like kutomuakampana, ndikasangana naye chero mukupi kwandosangana naye I treat like goodly, kana kuti iye anogona kuti ari kuita inini chite handiri kuita, but iye anenge achiteera kuti ndiri kuita sei. So ipapo ndo pandakazoitisa nharo dzekuti aiwa ndandigona kubhadharira munhu rent musiri mumba mandinoita sei. Kana waona kuti zvanetsa unogona kutsvagira vana room yavo tovatsvagira maid, ndobhadharira vana vangu vogara vega namaid, uone kuti havachengeteke here. Aiwa, kutaura chokwadi ipapo ndinopasi papoint iyoyo ndomira newe, because inini ndine mwana wangu Brandon na baba wake takasiyana. Andingati kuna baba Brandon kana kuti kuna Chris tarambana panapa tisitese, Chris ari kugara kumba kwake, ndoti Chris yaubhadhara rendi panapa, zviya zvinoitwa nana sewiki newo zviya vakada vanogona kutoramba. Ndiani toda kupakura zviri fair guys comment section, tese tine ma failed marriages. Ndiani ex anokubhadharira rendi wamuvha woni wane boyfriend yako,
kunze kwekuti ndipe mari yekuchengeta vana mungadhimandire maex enyu here guys ipapo ndomira naendi hakuna x inokubhadharira rent yako especially chinyasoziva kuti wakatomuvhaoni watoone boyfriend ngatiudzei maikeketso chokwadi guys yes maikeketso ane right yekuti endi ndipe mari yeuniform vana vanoenda kuchikoro nhasi vana hamuna porridge hamuna lunch box but havangati kuna endi ndipe mari yekubhadhara rent handingabhadharisi Chris rent panapa pamba pandakurara ndichidyana zvinhu nababa Dominic. It's like ndakutora advantage yaChris kuti because ndine vana naye haisi mhosva hakuna munhu anokubhadhara rent marambana hazviite zvinotoitwa nevarume vaya vanenge vaine mari zvekutodaro but even vanayo chaivo wiki newo chaichai anogona kuramba kuti ina handidi bhadharwa ndiri kuita zvevana chete saka rendi maikeketso kana muri panapa no munokwanisa mukumbira kuti ndibatsiro this month ndashoterwa nerendi yevanhu munokwanisa mukumbira kuti ndipo yemagetsi hakuna yemagetsi because mune vana tu but zvekuzodhimanda zveginyabvu kuti ndipe mari yerendi ende hasisiri murume wenyu that row yekuti ende akubhadharirei rendika yakatovharana musi wamakasiyana naendi pamai muri mukadzi nemurume ndo pamaive nesimba rekuti bhadhara rendi but right now zvakuenderana kurespektana nekuwirirana nekunzwanana kwenyu naendi ndo pari kudiwa maturity yekuti imi mukamachuwa murega kutukana naendi munokwanisa kuti enda abva kushow yekuaustralia mumudza kuti zvakadhakwa handina rendi okubhadharirai zvisiri zveginya zvekuti ndipe chete because tine vana izvozvo no guys toda kupakura zviri fair kana vanhu marambana hakuna panapa tikabvunza kuti vangani vakarambana nevana baba vevana vavo muri kubhadharirwa marendi hapabudi kana 1. I feel like maikeketso feels too entitled because hazviko guys ndonoti kuna baba Brendo ndipe mari yekunibhadhara rendi pamba panapa vachiziva kuti pana Chris kana kuti ndoti kuna Chris bhadhara rendi yepano varungu vanotokudza kuti it's not my business anofanirwa kukumbira kuti baba akeketso zvakapuresa this month ndibatsirewo nerenti kwete kuti ndipe mari yerenti nekuti ndine vana aiwa baba akeketso unotori nelaki kuti vari kutomboisa 50 100 ndaona vanhu vari kunyora mucomment section vachiti miswa i50 imimi munofungidzira kuti 50 hachisi chinhu but inini baba Brandon vakatoisa baba Kaden Dominic vakaisa effort yekutondudza kuti ndine 50 but handina ndichakupa imwe vatomboisa yechikafu aisi kuti he is a responsible man ari kutoziva kuti ndine vana because inini bora ngoma randakazvara naro pano rakaita kutiza risingaisi kana dhora the fact that munhu ari kutotora vana achivaendesa kuchikoro achibhadhara taxi saka muri kuda kuti munhu aite sei nai guys hati ari kuti zvakanzi handidi kuti vana vangu vagare nayo nemukadzi wako orit chivatora zvenibhadhare rendi ngatipakurei zviri feya mazimba right and pane nyaya yekuti amaikeketso vanoenda kutouchline ndambokubvunza ukaramba kukomenda I respect it kana usingadi kukomenda nyaya yekuti amaikeketso kana vaenda kutouchline vanouya nevana ava pamberi pevana nenyaya yekuti vana vanonzi vaita ana dedi kuvanhu vekutouchline of course kata kutaura zvetouchline kureva kuti Ketina haana boyfriend 1 yekuti vana vaexposwa ku1 boyfriend touchline nhasi unouya nemukaladi mangwana mukula mangwana boura ngoma mangwana artist mangwana then inyaya yechokwadi here yekuti iwewe une wari neconcern yelifestyle yamaikeketso kuti kamuraramiro kavo ketouchline plus une proof wakamboona maikeketso mutouchline kana mubhawa ora itoti mubhawa wakambosangana maikeketso pabhawa here pari kunwa doro kunzi awo ndimaikeketso musi wacho akatocomplaina nyaya yekuti iyo extra money yandazosenda 50 the very night racho ndanga ndiri pagents corner kumastones uko ndakatochila zvangu nehama dzangu tichitotandara iye akasvika ndikatomuona but iye akabva nomira kurima akafunga kuti nandaumuona then later on ndopa akazodza gogo vangu kuti pane gogo vangu yanonzi Pure so vakabva ati aha mukomana ndamuona apa ndani nechimunhu ndabva ndatotiza ipapo ndikatompindura ndikati kwenini anonditizirei kana ane vanhu vake evidence yacho itorimo poni kuti anonditizirei kana ane vanhu vake inini handina basa naye inini maybe anenge achinyara kuti anga achindikumbira mari and then ndo handazomuona kubhawa here and so forth alright apa wakamuona wakamuvhiringidza here wakamumhoresa here kuti wakangomuignore ndina kana kutombotaura naye kana one way I kept on doing what I was doing tikatozosvika pakutoenda kumba ndakatomuona ndikamuignore bva tatanga kutoita zvataita nevanhu ndo zvanongoita pandosangana nembao musi wekuti ndoona kuti havana doro ndikasangana nembao ndotomuti muri kumwei ndotovatengera doro ndobva ndakontinya nelife yangu
Alright. Amaikeketso vanoenda kutouchline here zvaunoziva kana kuti zvaunonzwa nevanhu? Inini touchline nyaya yetouchline ndongoita kunzwa nevanhu vanoti iwe mukadzi wakuti amona kukati tokati yandoziva ndeyekuti bhawa haabve ende kutaura iye kuti ndinohura anotaura zvake ega asingaudze inini achizoudzawo vanhu vanoudza vanhu vacho onditumira maaudios nzonzi zvekutaurwa nani namaikeketso ino ndatoudza kuti handinei nazvo ine zilongo ezi zvisiri kuafekta vana vangu zvimwe zvese zvokuti nyange akanzi amukira kuaustralia nyange akanzi akaonekwa pasi pebridge handinei nazvo as long as vana vangu sanity yavo iri okay. Alright. Iwewe ndimaikeketso uchiri kuvadere zvekuti ukanzwa kunzi vari kuhura kana kuti vari kuenda kutouchline unonzwa kubhuye kana kuti mai vevana vangu uchiri nefeeling yekuti here mukadzi wangu kana kuti unobhuye kana zviya zvekuti maybe achazviita pamberi pevana here uchiri nekuda maikeketso here kuya kwekuti unoti vanhu vaiva vanouya vachikudza kuti mukadzi wako ari kuenda kutouchline mukadzi wako handiri kushandisa wedhire kuti mukadzi wako uchiri unavaratidza vanhu ivavo here kuti uchiri neinterest yekuti uchiri kuda zvekuti maybe one day mugadzirisane namaikeketso kana kuti kwauri zvakapera huna basa nazvo? Hakwandiri nini zvakapera cause even number dzake handichistorina mufoni ndakatodilita ndikati period because ndakadzidilitira kuti each and every time anenge ane mastories ekundiudza hanzi waonekwa nebhebhi kwakatika iwewe hanzi waonekwa nechakati and then I told him wangu iwe kana usingakwanisi kuconcentrate nekundibvunza issue dzevana you need let me just block you kwese kana pa kudiwa zvemwana I will refer you to munhu unoudza zvinhu zvemwana uzoudza inini naye kana feeling handisisina but challenge ngoitira ndechekuti ndaida kuva in good books namai vevana so that vana vasakure vakadisturbeka. Alright, and do you think kuti maikeketso iwewe vachiri kukuda kana kuti vane pavanokuratidza here kuti yes? Can I go outside to play with Kaden? Yeah, put on your shoes and tell Kaden to go with you. Tell Kaden that I said you can go with you for 20 minutes. No, you can't go alone, go with Kylie. So tell Kylie to go with you where Kaden is. Sorry, Anjad. Do you think you want kuti maikeketso zvavanoita izvi? Like panapa ndiri kuti maikeketso havadi kuti vana vagare nemukadzi waunenge waita iwewe. Vanoteera kuti enda ahura nani ada nanarara nani azadzana siki nani. Maikeketso havasi kunzwanana navo, hazvisi kuita kunzwisisana navo kuti paite mutual ground yekuti vana vachengeteke mushe. Do you think kuti maikeketso iwewe vachiri kukuda maybe kurwisa nekutukirira kuya vanenge vachitukira kuti vachiri nemafeelings ekukuda? Inini ndikati kuda chanongoziva ndechoti anongorwa shanje kana ndikaita mumwe munhu but handizoti mafeelings ekundida here but what I know inini zvandakazodiscover ndezvekuti vanoshandisa chinonzi if I can't have you nobody can yekuti zvoni I want to see you suffer saka kuona zvaya zvekutoti inini wacho vanoita zvekuti haufaniri kuwana umwe munhu kuti aiwa not kuti mumwe munhu zvekuti inini I must suffer zvaya zvekutaura kuti like zvekuenda kana kuvanhu vanotaura kuti ndimakanyeberwa nzi ane chakati nechakati haana kana chaainacho you know going to people spreading all those rumors even kuvanhu vandinenge ndinavo vanowirirana neni she says all sort of things zvaya zvekuti inini ndiende down kuti zita rangu ridzike pasi but at the end of the day apedza kudaro anobva auya kuti kuvana havana chakati sandongofunga kuti maybe muupenyu hwake haana shure yekuti inini life yangu ende kumberi ari kushuvira kuda kundiona ndichisekwa nenyika so that awane kuprova vanhu vese kuti haana chainacho whereas zvinhu zvaanenge achinditi handina ndinenge ndinazvo. Saka ndeimwe iyeyo yekuti akusekese kuti hauna chauinacho? Because akaziva kuti iye social media yakagara yamusimbisa kudhara zvekuti anything she says she knows once she put it to social media everybody believes it and inini I don't even comment on all those things ndinongonyara nongoti social media ndaijaira nekutukwa ainambofaya ndidestroyer I can move on ugona but pandakazongodhiniwa ipapa ndepekuti akunyepa kuti Andy is not taking care of the kids ndo pane issue yangu yakanyanya ipapa.
Saka nai hamuna here kana vana sisi kana dzimwe hama dzinogona kumira pakati kuti because vana venyu vakura kutaura chokwadi 11 kaile wangu yane 12 ka11 munhu anenge ari kutoziva zvese nyaya dzese idzi anogona kutonzwisisa kuti baba vangu vari kunzi irombe namai vangu kana kuti baba vangu vakati mai vangu anoenda kutachilai. Hamuna here imwe hama iwe hauna hanzvadzi here kana mukoma wamaikeketswa unogona vanhu vechikuru vanogona kuti mutaurirane kuti panapa tichadanani zvakapera but toda kuzama kuti life yevana future yevana pasave nebitterness iri too much. Inini ndinokwanisa $200 pamwedzi kana ndinokwanisa 300 kana undokwanisa 50 pamwedzi mongobvumirana iyo posha yanodisturba life yeumwe. Maikeketswa akada kuenda kutouchline ndezvavo iwe ukada kuenda kunohura nevanhu 20 kuita 3 sam ndezvako as long usiri kutora vana uchivaexposa ku 10 sam as long maikeketswa asiri kutora vana achienda navo kutouchline. Hapana here imwe hama kana munhu ari mucho kana piyei wenyuyo atadzawo kuti mugadzirise zviri kuda kuti zvigadziriswe here. Okay, chinoitika manje to tell you the truth, sisi Ketina, you know, ndakatomboenda kana ndine imwe post yandakatozomboisa futi paFacebook. Chinotongoitika ndechekutoti ndichingotanga nyaya yangu ichitanga kutaura about complaining kana kuti ndichitaura kuti chichidwati zvakati. Instead yekuti vanhu vaunderstand nyaya yangu, they bash me. Hey wewe, hey uri kuzodai, hey uchafa uri rombe. Everyone telling me kuti ndichafa ndiri rombe. Apa ndiri kutoti guys, uya mundibatsire ndiri kuda kuti nini na uyu tigadzirisane. Everybody bashes me. Except vanhu vatori vekunze chaivo vatoro vasiri vemumba. Ndo vanhu toiona kuti ndiona. Yo so ogadzirisa. Omboita kunge anzwa kana zviri kumuitira madhezi acho yobva yanzi zi. Kana akangofila kuti haana mari chete matombo ake ese anouya kwandiri. So kuhama I've tried so many times kuhama hapana kana akauya nerubatsiro because vese vanenge vachiti akataura obva vafeed information yekuti waita zvishoma dai wanga wamuwedzera. So ndo vanomupa power rekuti aramba achiita se achithrowa mastones pana athrowa mashades kuna end, and that's true. Handisitaura zvekunyepa. But nai ndaona kuti maikeketsa wakavabloka kufoni yako, wakavabloka kuFacebook, kuTikTok wakavabloka. Munhu anogara nevana saka vana vakarwara izvo zvikeketsa vakanzi nhasi arwara. Munokomunicata sei? Anokuudza through PA here kana kuti anotaura nani kuti zvisvike pauri fast since ende kuti usvike paextend yekumubloka everywhere. Chine chimbonyatsoitika. Kutukwa here kana kuti kutukwa nekusarizina. Wambona kuti munhu akudzoti ndoda kutengerwa chakati. Then you say mira ndishande ndikaita mari ndichakupa. Handiti pakangotora futi time mari yasina kuuya kana kuti yauya yakashota ndotange ndakauraya Jesu. Ndototukirwa naamai nedzinza rese ameno nevadzimu vangu vese vanototukwa ndikangoshaya zvaanenge achida kuti ndiite. Pane mascreenshots andinawo aitukirirwa amai vako zvemubhurugwa nezvechichi. Anenge atirigika nei kuzoti azotsamwa kusvika ipapo? Zvaanoita munhu yauya anoti akadhakwa, ane mafriends ake. Ane mafriends anotamba nawo kuti akangodhakwa anobva vangomupa influence yekuti mushaude. Wamuna here enjoy ona bhebhi radana nare mutext rezo zvimushaude mudzoti iwe uchadai. Then mangwana makuseni manje andibhasha mangwana makuseni akuda nezvangu. No, you are not allowed. The police will take you. No, you can't on your own. You go with Kali. No. All right. Ndazvinzwa. Saka PA isofa munhu anenge ari padhuze neni ndiye wandei ndichitopa information yekuti nini mana I can't deal with kutukwa kwandoita nini. I'm a workaholic. I'm always busy thinking about songs, thinking kuti kupurazi kwaita sei, thinking kuti ndikaenda tikamboenda kumakomba kumakomana anomboita sei. Handina nguva yekuswera kuda kuti nditerere. Saka ndakapa PA ndikati iwewe deal with it. Kana pane zviri kudiwa just tell me ndinoita. Kana ndisina handina, kana ndinazvo I fend for. Vana unovaona kangani pamwedzi? Uri kuona vana here izvezvi kana kuti hausi PA anongoendesa mari iwe hausi kuona vana? Vana ndinovaona each time I'm free. Like pandoita especially maholidays normally vanowanzoenda kumba kwesister yangu kana kuti kufarm. Saka ndototi ndinenge patime yandini ndichitomboita mabasa ndinoenda ndinoita se
ndichinovaona then ndodzoka kana pane zviri kudiwa ndichasend kana ndiri busy, but vana vanotouya uku kukuside kwedu then tozovadzosera after holiday, which is the other way round. Ndizvo vanofanira kunge achiita iye since ndine custody. Alright. Saka ndokumbira PA wako ndiye wawinaye pauri ipakwe. Ndiye. Ndokumbira ukamboti timbotaura nawo timbonzwawo side ravo mbichana. No, not even a problem. Naye PA pakadiko. Oh, zviri sei Kate? Mushe muri sei? Right. Panyaya vanhu tu ava chiko chiri kuitika. Vanhu vachiri kudanana here kana kuti pana ari kuda umwe kana kuti pana ari kuoma musoro zvinozoita kuti vatadze kuchengeta vana pamwe chete. Chiri kuitika? Alright. Issue iri kuitika panapa ndeyekuti kana tiri kutaura issue yekudanana anditi from this point of view maonero ndakamuita my feelings a relationship towards Chido haasisina totally. Todzoka kuside kwaChido kwacho handizozive 100%, but according to her she's also saying handina basa naye handisisina mafeelings naye. But tikadzoka paground kuside kwaEndi hatina one day ratakambomunzwa achiti Chido ari kudanana nhingi, ari kufamba nanhingi, ari kuita so. Haatori neinazvo, to be honest with you. Munhu wandoswera naye, you have never mentioned zvaChido. But each time Chido yaanoita mukana wekutaura neni ari kungotaura issue kuti enda arizodanana nhingi, ari kunzi akazonyenga nhingi uya, to an extent ekundopedzisira ndamubvunza kuti konai wangu iwo chiri kukunetsa pakudanana kwavo chii? Une mafeelings here anoramba but anozoacta like that. Iyo bate siye toisiya yakadaro. Tobva tachidzoka paissue yevana, kana kuine chinhu one that I'll put my life on it, ndechekuti Endi loves vana vake zvisina any doubt. Now Chido hatingade kumusvora because munhu akamuzvarira vana, we need to respect her samai vevana, but there is a certain character yaanoita yekuti munhu yaanozviti inini handinzwarwo ndakapenga urikuona, so whatever ndinoshauda ndinoita, and that attitude ari kuiunza towards munhu waakarambana naye, but at the same time achikumbira mari to that person. So now hombe iripo the attitude, like as an example zvanandichikudza like zvaatsanangura iye uyu kuti in short pane situation yekuti munhu akumbira kuti ndokumbirawo mari, and remember mari iri kukumbirwa it's an additional money sinei nemaresponsibilities ake, cause maresponsibilities ake atomaita kamapedza. Munhu akumbira kuti ndokumbirawo mari obva anzi okay, then otumirwa $50 imwe 100 chinzi ichauya, then ari muprocess yekumirira instead yekubvunza kuti ko how far, munhu anosenda message iri so insulting yekuti kana iwewe munoda kuzondipa mari yondapopota, meaning to say ari kuzvikudza kuti anopopota, ari kuzvikudza kuti ini ndinotopopota, because already statement iroro rega riri kutotaura ndinoita ndinopopota. So ndo weapon yake yaanotemba nayo yekuti ndinopopota, anondiziva ndiri benzi. I have all the chats and voice note achitaura kuti ine nditori benzi ka inini handizive zvakanaka ndiri ndinodai. So that character iyoyoyo yaka ndo iri ngokuramba ichikonzeresa maproblem, because uyu manje ndanopedzera ati fuck off, saka musiya aite zvaakakuita. Like the scenario yane very same issue yekuti balance yemari yaakakumbira yange yasara, then after akupindura in that manner and akangoti anopopotera munhu munhu asina ane basa naye, alright, meaning to say ana basa naye chiro akandipopotera, she's not my girlfriend, she's not my wife, handingi nazvo. I would rather be concerned ndikapopoterwa nemukadzi wangu, not munhu asinei naye. Then iye from there she started insulting, rombere munhu rimbwa stupid this and all ndo zvasvitsa but to this extent. So ukatarisa screenshot rake rairia akataipa zvinhu zvaizviya iri threat kana kuti blackmailing yekuti ukasandipa mari yandiri kutaura I'm going to take this to social media. So izvozvo manje ndo zvakabhowa endabva angotora uye akati let me help you kuti zvinhu izvozvo zvigare zvaenda kusocial media. As an example, it's more like kuti
maybe murume ane girlfriend kunze, and girlfriend here haacharide but rikumutorera mari richiti ukasadaro ndichanoudza mukadzi wako. So because murume ari kutya kuti mukadzi aziva acharamba achimuitira zvinhu, which is blackmailing. So what Andy did now, akabva angoenda straight kumukadzi wake, abva anomudza kuti baby ndine girlfriend yandakamboita so that the girlfriend yaashaye power rekuramba achiblackmaila. That's the reason why Andy akatora mascreenshots akamaisa pasocial media pacho paanga achiclaima kuti paanga achiclaima ndoda kumaendesa, meaning to say whatever zvoruda kuita ita. Ndomuonera ndakazviita inini. Saka ichokwadi here kuti through iwewe mari inoenda kuvana zveshuwa zvekuti maikeketso vanoningirikira vari kuita dambudziko zvisina kana doubt, zvitori documented, zvitori 100%, zvinotori paushu. Nditori unfortunately iye anodeleta ake messages anobva pachat, but angu anosara iwayo ukada kuma-analyza uchaona kuti pane patinenge tichitotaura pamwe pacho ndichitomubvunza kuti mari yaitaka, dzimwe dzaindotomuti madzikama mari yasvika ka confirmation, things like that. Izvo zvinhu zviri 100% zvokuti if anybody needs evidence in any way, we do have that zvekutodaro. Umwe wanzwisisa kuze man is network. Inetwork. right. Aiwa ndiri kukunzwai Right, so ndomamirira zvakaita. That's maikeketso vari kunyora kufoni kuti hanzi zvamuri kutaura zvese muri kunyepa, hanzi hapana chechokwadi pazvinhu zvamataura. Ndoda kukubvunza something nevanhu vakateerera, ndoda kubvunza something handiti. Maziro atinoita munyika medu meZimbabwe, mwana wese akazvarwa anonzi anogara naamai kusvika ane 18 years, right? Unless paita a special case yekuzoti baba vapiwe custody yemwana amai vachinyimwa, already just the fact yekungoti baba koti yakasvika pakuona kuti rega tipe baba vana, it says a lot. Kumunhu anonyatsoziva nekunzwisisa zvinhu, only that it says a lot. Ukaona court yasvika pakuti baba achitora mwana zvega tisataenda kure, it tells you a lot. It tells you a lot, because mwana anofanira kugara naamai. And handifunga kuti kune court inombofa yakapa baba kuti chigara nevana kana vasina stable income, kana vasina a stable and safe accommodation. Hakuna court haifa yakapa munhu custody yemwana kana baba ivavo vasina stable income, vasina stable accommodation. So izvozvo chete alone, it tells you something. Another thing ndezvekuti tiripo panapo, iye wacho anokwanisa kuuya pano achizvidairirawo kana achitari kunyeperwa. The fact yekuti atotadza kuuya, it also says something. Iye da kuti muteerere audio panyaya yemarendi nekuti pari kugara vana chimbonzwa. It also says something. Iye da kuti muteerere audio panyaya yemarendi nekuti pari kugara vana chimbonzwa audio. Ngakwano pamberi pevana vanondudza pamberi pevana pe anobhadharira vana ake rendi pavari kugara pacho, ari kuabhadharira rendi. Kana achida kuti ndisasvirwe mbama ndikubhadharira rendi nechikomba changu, ngaabhadharika rendi musisati manzwa ngakudzoko. Ngakwano pamberi pevana vanondudza pamberi pevana pe anobhadharira vana ake rendi pavari kugara pacho, ari kuabhadharira rendi. Kana achida kuti ndisasvirwe mbama ndikubhadharira rendi nechikomba changu, ngaabhadharika rendi musisati nyoko wake. Naimi zvari mai Dominic chaiwo naimi handina Ndiketina uyu ndiketina uyu unozi aketina uyu paFacebook. Kana achida kuti ndisasvirwe ngaabhadhara rendi musisata nyoko. Tiona manje tiri paaudio iyoyi anditi ngatimboianalyzai pasina matsamba. Number one, this is a confirmation yekuratidza kuti ndakusvirirwa pamba parugara vana, right?
tikubvumirana here. This is a confirmation. Confirmation yakatokwana already paaudio iyoyi yekuti ndiri kuita se ndiri kutosvirirwa apa. Remember kuti pavana vari kutaurwa pane mwana musikana amai vachipa confirmation yekuti ndiri kusvirwa inini kuti ndibhadhare rent. Now ngatichidzokai kusaidi yedivorce yavo, whatever it is, anditi is Andy responsible pakubhadhara rent yemunhu uyu? I don't think so. Iye kana kuri kunzi munhu asiri kukwanisa kuzvibhadharira rent, there is no reason way yekuti anoenda onorenta full house iri kuda $700 iye asingakwanise kuibhadhara. Ngatimboti fine ari kuchengeta vana vaEndi, it's okay. Sa Endi ari kufanira kubhadhara rent yevana, andi ndizvo. Maybe that's a one room or maybe it's two room inogarwa nevana. So munhu angasumuka kuenda kunorenta full house otanzi because vana ndopaipa wakaona paakakumbira mari yerent takazowirirana naye kuti chimira tikupo half. Why? Half iya kuchibhadharirawo because une vana, iwewo uchipedzisa imwe half. Handingakubhadharire full rent kaye 4 bedroom house nechi vana vangu vachishandisa one room. It doesn't make sense. We are not rich like that. Maybe mkuru wemazuva ndiye anozvigona. We are not rich. It's not, according to me, maonero angu, andifunga kuti responsibility yaEndi yekunga achimbhadharira rent. Kana kuri kunzi ari kuda rent yevana, I think maybe anogona kutora kana 2 rooms. Oti room yevana neroom yake. Then fine. But you can't claim kubhadhara. Yes, sir. Now tumumbonzwa maaudio, pane maaudio tu aiswa nevana mukata. Yekutanga ipo. Okay, ndipo paunovafonera uchati dedi tikuda mari yekuri kwamusoro, kuda mari yetransport, mari yekudya kuchikoro, zvekutakura kuchikoro, vanoti Neti mbuya na basa hachaina. vanozoya nazvo asi anenge akubvira kuti vachaya nazvo. Kana vanenge vachitotinya mari. Ndikaela ari kubvunzwa yekuti ukakumbira dhedhi mari yekurukwa kana zvaunenge uchida kutenga vanoti zvikanzi naKelly vanoti ndichatumira kana kuti ndichauya naye asi havazoi naye ndobva aisa kumba munouya angwani nani kuti ndowega munoziva teerera iyi kumba munouya angwani nani kuti ndowega munoziva munombovati dhedhi angori munovati dhedhi amuzati mambovati dhedhi setseka inandidika notombonyebera chana ndichitoda kakutenda live naye direct muchibva zvamakaita tadiwa nauyu zvezve ndozvananga ndichitoda zvamai manje iye ari apa ine ndiri apa munhu nemunhu achitaura fekti yake achitaura nyaya yake zvakanaka muchibvunza zvichipindirana ipapo kozi endi anonyeba izvo zvinandifonerwa nanatete ari kutondibvunza kuti kochichi kunetsa ndakutovaudza inga mamati ndimuchatanga kuuya wani makuti data ari patiktok apedzera kutokusenderana ndakamuchipa mhata chichirere ichori tiktok ndokwega kwanandasara kwandaya ndichitaura naye ikoko ari patiktok. Right, mainzwa kai hanzi vana vabvunzwa zvikanzi dhedhi vanoti ndichakutumira ndikutumiri piye ndimati mari munoendesa. Alright, so now first of all most pabvunzwa kunzi pamunofonera dhedhi muchivati tipewo mari dzekuri kwamusoro staff vanoti ndichauya voregedza handiti. Now issue iripo ndeyekuti kana tiri kutaura word rekuti ndichauya tiri kutaura physically kuuya osvikotambidza vana mari maoko ndizvozvo. But paipai patiri kuzotaura nhau dzekuti kune mari dzaya dzekuti maextras. Remember patiri kuti maextras tiri kutaura nhau ekuti rent abhadhara, I mean chikafu atenga, maschool fees abhadhara, whatever zvaanofanira cover. Rent was never part of the agreement or the package. It was never part of it. Because uyo munhu angagara achizvigarira. Zvekutodzoka kukumbira rent, I think it's recent, maybe anenge ainzi akaramba nani blesser or something, but still ende akaana kuramba akangoti I will provide half. Now vana pavanotaurirwa mari maextras aya paanouya and munhu yawe kuti anoda kudhila neamount anomonetize everything. Akati ukamuti ndiri kudawo drink anokuti just monetize and tell me ndiri kuda $1. So
chaanoita ndechekuti pano round figure and anongobvunza saka zvinhu zvacho zvauri kuda from zvanzi musoro wemwana zvanzi chekuti imari ndopepe patinouya nefigure yekuti it's 150 obva ati alright obva atumira imwe achitumira imwe to cover so mari haiende ine yakabereka mazita kuti $10 ndeyekurukwa inosanganiswa inongoenda ka1 remember iri kuenda iri paiko cash vana havana confirmation yekuzonzi mari yauya kana kuti so iye kana achiti mari dzinenge dzataurwa ndedzei imbomubvunza kuti konai mari iri extra yaya 150 yawakati ndiri kuda imbori yei it's supposed to cover all those things ende painoenda iri paiko cash ichinocover zvinhu izvozvo because anongoti ndipe round figure yezvese zvauri kuda. Then audio number 2 yevana vari kutaura iyo we can't take that audio toisa we can't debate about the audio kuti vana vari kuti because amai ndo vane vana ndo vanogara navo iyari single mune munhu ari kuita life yake but iye yangu inomupuwa kusvika kukupedzisira yangu inomurwadza inandambodzinga murume mumba inini momsi murume akaenda ega 2 times achibuda achienda ega anambobvira namudzinga ini ndingaitosiyiwa mumba imomo oenda anambodzinga murume kana kutitakura kabhegi kuti ndakwenomba kwedu anambobvira ndakadare even amai vangu chaiwo vanototi makanyatsonetsa nei havatozivi kuti takanetsa nei cause handitovaudzi havatozive nanhasi nongorati ndikakudzai kuti ipapapa Geketsa akanditi musuno ane foni ka saka foni yake ndakatogara ndatoita kuti atiise data kana WhatsApp andidi kuti aende paWhatsApp data atitoisi data kana ari magemu anotambwa mufoni momo but oiregera kuti downloadwa nebluetooth cause akazoenda kumba kwatete vake uko kune wifi yaka abva akonekta wifi yaye abva anosecha kuti endi muri those kids munoseka saka nezero ndopaitondodza nyaya iyoyo ndakazoenda nosecha kuti endi muri those kids pandabuda inini naJunia naSimbiso nevamwe vana hopo mama but andivaziva kuti ndikati iyoyo hopo vekupi zvanzi zvakabuda zveshuwa imi pandakasecha inini pandapanasecha futi kuti endi muri those wife papabuda imimi mama pakanyorwa zvidomanyanya kana akasecha ngozi ndikapera pavo ndakati aiwa nyaya dzako dzakubohwa kuwifi yangu waisiwanani zvanzi tatakonekitwa isu pawifi right Mike Ketso ndanyatsokuva entertainawo chaizvo ndikanyatsovaudza kuti inini ndiri kusaidi kwenyu woman to woman vakanyatsoita free vataura nyaya dzakawanda but chakundishamisa Mike Ketso ndanyatsokuvaudza kuti ndichaenda palive munouya vakati ndiri kuya handimanzwa audio yavo vachinyatsoti ndiri kuuya ndiri kudai ndaripo indiripo but Mike Ketso zvino vari online vataura kuti hama dzazoti but chandishamisa ndechekuti maaudio ese avanga vachindisira nyaya dzese vamadelete but ini ndiri munhu wepasocial media ukandipa nyaya ndikaona unozonochinja pamberi pevanhu ndogara ndatoforwarda ndisati ndatombovhura kuitira mangwana ukada kuchinja ndizvaari kutaura palive panapa ndozvaanga achingotaura kumaaudio hapana nidhi yekuplayachi but Mike Ketso since ndazobudikira panapa vazongochinja ndichakwanisi kuya vambotanga vanyora meseji zvikanzi data moms ndobva vadelita but inenge yatoripota apa kuti yakanyorwa kunzi iye zvino izvi ndakaona ndavabvunza ndikati asongo uchinyepera zvawakuti deleted mamessages asi ukanganawo ndiri wepasocial media ndine mafoni 5 chaiwo imwe inongomirira kuforwardiwa saka wakudeletirai zvinhu kana wati hausina data ndoplay yakaizvi zvaunga uchitaura handiti ndochokwadi chekuti haasi kuchengeta vana haasi kubhadhara rendi ari kukuchengeta ari kurwadza ko wakudeletirai ndauya pajekerere hazvichanzwisisiki wandisendera zvinhu wega wakuzvidelete but ndazviforwarda mamwe aya ndanatomaforwarda kudhara what is the purpose to delete iwewe ndiwe watiri kuda kuti nyika izive kuti haasi kuda kuchengeta vana zvekuti family yako yaramba ingaona ungochiisa maposts ayo family yako ichingoona achiisa iwe uchingoisa wana ndine mubvunzo ka1 sister you see kuti nyaya yaArise inini even yandakaisa post yanga iri nyaya yekuti ndiri kunzi handisi kuchengeta vana andika
zvekuti nini dei panga pakabuda post yekunzi Andy aonekwa kana kuti ari mabhebhi 21 issue yandasi daitoenda kana ndotoenda pasocial media notaura kuti ndeve vangu makadii, I'm not married, I can do what I want. Chero ndisingazviite but I can do what I want. Chero nhasi pakatobuda pachitonzi pabuda manudes Andy aita say of which that I don't do, but zvikangonzi izvozvo zviripo ndozvimiririra bozvitori yes it's me, atakana basi nazvo. Chero kandaonekwa ndichidhakwa kubhawa nekuita say that's me. Kana kuuya maikeketsoka next time palive tikaona waisa mapost uchiti Andy 100% tomira naEndy because toziva kuti unonyepa. Kana uri kutaura chokwadi kuti Andy haasi kuchengeta vana, uya palive izvezvi pamberi pevanhu 2.5 Andy aripo umuudze kuti because nyaya handiti munoposta muchitukana palive. Ndaswera ndichitaura newe uchingotaura ndichauya ndikati tongomira nechokwadi, uya utaure Andy aripo. Zimbabwe yese yoziva kuti Andy ari kunyepa haasi kuchengeta vana. Nekuti next time tikakuona waisira Andy mapost toziva kuti iwe uri kunyepa, iwe uri kuda murume wako, hazvisi zvenyaya dzevana. Nekuti mukana takupa hapana ari kutuka palive pekuti unoti Keti uri kundituka kana kuti Andy ari kundituka, pari kutaurwa zviri normal. Saka iwewe wakuchinja sei kuti hauna data wakudhilita zvaunga uchinditumira, kana wanga uchitora chokwadi tongobvunza Andy kuti uri kunyepa kana kukwira wotaura Andy aripo nai ndiri kunyepa nai guys. Tiri kunyepa here hanzi Andy agara ihure iwe shamwari kana wakatsotswa bhinzi naEndy ndezvako. Isusu hatinei nechihure chaEndy, tese panapa titori mahure, tiri mamwe mahure ari kwaisland, but kuva hure kwangu hakunitadzisi kuchengeta kaini. Andy kana achida kuhura hatingaiti live yekutonga mubhurugwa maEndy. Tiri kutaura nezvenyaya yefamily yaEndy because zvauya paindaneti. Tiri kuanalyza zvine respect chaizvo. Hatisi kutuka mai vevana vaEndy, hatisi kutuka Andy, tiri kuda kuisa chokwadi pavanhu zvekuti Andy anohura Andy asiri yemurume ega anohura kuZimbabwe. Plus Andy is single. Naika, he is single, he is not married. He shouldn't be loyal to anyone. Chero mukauya muchiti Andy takamuona nezuro aine mahure 20 mubhawa. Panapa tiripo nekuti Andy ndibaba wake Ketso naJunior. Ende mai vake Ketso vari kuakidza kuti haasi kuchengeta vana. Ndonyaya tiri kutaura kuti kana chiri chokwadi Andy batsira naona mai Ketso chero kaisa 50 uko kwaunogona kubatsirawo muchimbojegana because vana ndevenyu muri 2. Kunetsana kwenyu kuchaafekta vana venyu not imimi muri 2. Kuchatoafekta vana more. Saka kune vanhu vari kunyora mucomment section chero mukati maikeketso ihure vari kuhura nechinhu chavo, hazvinei nenyaya tiri kutaura yekuchengetwa. Nyaya yatiri kutaura mungu yenyaya panapa ndeyekuti maikeketso nababa Ketso vane vana 2. Bitterness iri pakati pavo chokwadi ngairegerwe guys. Chido wacho ngauya apa baba Ketso apa tinzwe masaidzi ese, but kutaura chokwadi guys at the end of the day kurwa nekutaura nekuita seika zvichangoafekta vana vavo. Dai vagara pasi vaona ngavaudzane vanhu vavo kuti akomana zvekudanana zvakaramba hapasina kuchadzokerana unless kana achipota achimboti vakaonana. Ina handingarambiri Andy anogona kuti aona garo ramaikeketso riya ori chiombotsotsa nhasi mangwana omuka akachinja maikeketso osvota. Ndosaka tiri kuti tiri kuda maikeketso vakakwira panogona kutaura kuti nezuro akabata garo, nezuro akambonditsotsa bhinzi zvevanhu vakazvara vese zvinonetsa. Pamwe Andy ari kuenda achimbonorova bhinzi ouya ochinja maikeketso orwadziwa. Tikanzwa both sides. Manje kana mumwe akutiza isambotaurana akati anouya zvakuita unge auya anoshandisa akaundi yakanzi chii? Yanzi Chichi here or something. Chichi. Baba Ketso ari kuiziva. Hanzi yakanzi Chichi. Yari mai vevana vangu ndikatadzoziva zvese. Yakanzi Chichi yakanzi Chichi nai. Munoiziva makaibloka baba keke. Andakatoi ayo ndakaibloka kana nekuti taitaura tese. Andaibloka kudhara kana ndakaibloka nezuro. Chichi nyora kuti Andy nai makamuona here Chichi wacho mili ndikuidzirawo Chichi apa. Kuzvikona kuti Chichi kuitika sister. Nyaya inini ukona kuti yese kuzoti chero akanzi aita zvari kuita nevakomana vakaita sei haina basa kana kuti ini ndanzi ndaita sei kana ndagara ndiri Rombe ndogara pasipevhu kana ndogara musango. That one iwe hanzi unorara nevasikana vese vekubhendi izvozvo whether ndarara navo whether handina, that's not her concern. Concern yake iri kufanira kuuya kuti am I taking care of the kids? Ndopane kuiri vanhu vari kudirecta energy kusiriko. Tiri kuda kudirecta energy yekuti vana handisi kuchengeta here. Ndopane nyaya yangu yakakureva.
Chichi uripo here apo? Vanhu vanga vachitauya mamuona kupiko imi? Hanzi dzokeranai please. Chichi hure apo. Aiwa guys, tataura kuti hatisi kuda vanhu vari kutuka kuti chichi hure. Aiwa handisi kuda izvozvo guys. Hatidi kutuka munhu, musatuke magesti angu panapo. Musati maane proof iyoyo. Mira miswa imi. Ko iwe chichi presa ed ka haupo pavanhu vari kupresa ed apo. Baba Keketso vari kuita waking Solomon havasi kuda kuenda, vari kuda kusiya vajekesa nyaya yavo. Chichikwira kuti panenge pazotaurwa nyaya dzacho dzese kana vanhu vakundituka kana kuti vachita sei ngavatuke zvavo ovha nyaya dzekuti ende anoita mabhebha akawanda kana kuti ende azonzi haana mota ende tamona achiitira weti muground rekanzuru kana tazonzi aita zvakati zvakati. That one I don't care about it, even vanhu vakataura. What I'm concerned about is kufamba ndichitanishwa image yekuti handisi kuchengeta vana vangu. Ndo pane nyaya yangu ipapo. iwe uchivachengeta. So that the world will know kuti kana magundituka ngavanditukire zvandiri kuita kwete kunditukira zvandisiri kuita. Tinoshanda panapa kuti tiedhe munhu anofanira kunge ari pamarequest, anoisa request. Chichi mutiktok uyo akangwara haana kupusa uyo, ukatonzwa voice rake munoona kuti munhu akachangamuka haasi balance. Chichi ngaaprese request sezvaitawo. Toona pakanzi accept, toaccepta Chichi because hatidi kuzoita kunge tamutsikirira, hatina kumupa mukana wekuti ataure usaidi rake, handiti. Saka Chichi ngaaprese request apo, tomukwidza pakona pake otaura saidi rake. PA vari kuti mari inoenda naBaba Keketso varipo, tonzwawo saidi rake, tozojaja after tanzwa masaidi evanhu vese, handiti nai guys. Handisi kutomboona kana pakanzi Chichi. I've tried, ndascrolla kuenda down mila menoti achiripo here kana kuti abatwa hake nehupi, but handisi kumuona. Hapa ndisi kumuona zvawo. Vanhu vari kuti aripo akanzi Chichi. Hanzi account yake iri paprivate ngabvise. Anokwidzwa nahost. Kana aibvisa paprivate anokwidzwa nahost. Ye anokwanisa kumukwidza. Hanzi aripo. Hanzi bvisai account yenyu kuprivate mai Keketso. Bvisai account yenyu kuprivate mubva mapresa request inobva yaita. Account yenyu iri paprivate I think. Hanzi network iri kunetsa. Ini nangu angagara ndiroyara delete everything, my delete for everyone. Baba. So right kid, mira timbo ndamufonera, mira ataure tinzwa kuti uri kumunzwa here. Alright, muri kutaura naye pa WhatsApp here kana kuti? Anonzani Chido taura tinzwa. Hello. Phone yake mamufonera pa WhatsApp yake here na hii PA. Ndatoita direct call chaiyo, atori pa direct call. Rega ndimitire direct call kuno ndine contract line. Alright, saka mira ufonerwe na Kate. Rega ndimufonere direct call kuno kutona. Hanzi network ndo yatitira jealous guys. Mai Keketso. Apa ndenda kutongoti gagaga because he direct call, but we will try to hear on his side rake. Tonzwawo. Ya kana vakutukana weta uchimuta vamwe hatisi kuda zvisina oti. Aiwa, don't worry. Mai Keketso. Mom, nakurake. Ko ndaona munhu zizi network yaita sei? Tinotona done. Alright, saka since iri direct call, toda kupai chance yenyu. I think maona kuti pane vanhu vakamirira vanzwa side ra end rese. I think tarinzwa kana mamuchiona live. Zvataura endi zvese pane chamungapokane nacho here na PA wake chekuti mungati apa vanyepa
kana kuti vari kutaura chokwadi kana kuti zvese vari kunyepa? Ini handina kana chokwadi chandati ndanzane pane zvese zvavataura. I think angoitoteka advantage yekuti ini wacho handisi kutokwanisa kupinda palive. Ozi ndatoona even PA avo anga akupindira nyaya akambondipa mari rini ngaasende proof yepa akandipa mari. Kunze kwe$50 yavakatenda iyoyo ndokwayakabva $50 yaneferengotauri. Ndiye akaitenda iye. Ndiyo mari chete yakandipa. Kuchikoro kwevana cheko kune zvikwereti. Ndada kuti zikireka acho nditumira nhumbi zvikwereti izvozvo. Okay, saka nyaya yekunzi unopiwa mari kunyepa, hapana proof kunze kwe$50? Hapana proof. $50 ne$200 yavakandipa vana vachivhura ofisi. $200 iyoyo ndakatovaudza, ndakatopiwa nakune simba, ndikatovati kune mari yemapiwa yakashota, zvikanzi tikuziziya mari inoita sei inowedzerwa. Kana it's okay fine. Mari ndakaitenga back to school yemayunifomu yese bayapera, school fees yacho hainotokwana kubhadhara mari $200. $200 wakaipiwa rini exactly? Pakavhurwa zvikoro rini? January? Akapavhura zvikoro temi inoyi yavavhura zvikoro. Temi dzeikoko dzakasiyana nekuno. Temi yeikoko yakavhurwa rini? Vakavhura munangwana. Havasi vakavhura May. Izvezvi tiri muna June, saka last month here kana kuti last month yacho. Okay, hanzi muna May. Alright, takakureva kuti last month wakapiwa ndopa vakavhura, saka kureva kuti wakapiwa $200 then ne$50. Ndakapiwa $200 ofiti vana ava i2 mamaketi. Vana ava zvava winter wear yange ichidiwa mashirts nematrousers, majuzi, mahats, magloves zvekuchikoro. Handiti nebhutsu dzaida handiti which bag aida kuchinjwa. Tozoti teki yekuchikoro kutakura zvekudya and stuff zvekusama lunches. Handiti mari yacho yanga isingatokwanisi. Saka wakamuudza here akakupa mari manje kuti udzai baba ake ketse kuti $200 pazvinhu zviri kudiwa zvese zveback to school, mauniform, magloves nechikafu haisi kukwana? Wakavaudza here? Ndakamuudza but munhu wacho ndakazosara ndochitaura naye ka anga asingade kundiudza takadzingwa basa. Akatozondiudza kuti aina ndichashande panze kwemurume wenyu, dai matotaura nevamwe vakushanda ikoko. Apa vanodzidza kuprivate school here kana kuti kuchikoro chemutauni kana kuti vanogara kumba vachienda kuchikoro? Vogara navo vachienda kuchikoro. Alright. Pamastone kuHighfield. Oh, kuHighfield. Alright. Saka nai maikeketse, besides mari wakapiwa muna May $250, tiri kuti May last month wakapiwa $250. Kumashure imwe mari unoremember kuti wakapiwa naEndi through vana ndeipi? Hapana mari yakandipa. Saka tikati gore rino iri tomboti kubva muna January kusvika izvezvi mari yakangokupa ndeiyoyo $250? Hapana mari yakandipa. Alright. Ko nyaya yekuti because endari kuti iwewe unomuthreatena, unoti kana uchida mari wobva waita message wobva wati ukasandipa mari ndakunoisa post iyi kuFacebook. Hanzi because ndabvunza endi kuti kwasei makuisa nyaya dzenyu pasocial media nguva yese wanga usingatauri. Zvikanzi because ini ndaneta nekuthreatenwa kuti maikeketse vakati ndipe $150 ndikati ndine $50 vanonyora zimessage wobva wati ndakunoisa post iyi kuFacebook. Isai mari iyoyo ndisati ndaisa post. Saka ndaneta nazvo. Right, magona ipapo mamaketi. Izvozvo ndakatozvita nezuro. Pandatumira uyo ari kuita PA wacho uyo ari kutaura background painjizvo. Pandamutumira ndikati ini ndaneta kubari muchingokumbira mari yevana musina zvamuri kuita muchingoti mangwana. Ini handichazvide ndingachivatore vana vache sezari anichi ane custody. Toka ndakabva ndakangonyora kuFacebook wangu kudai. Pandangonoita like zvakutaura izvozvo ndakamuthreaten. Pandanotumira abe uyo ndakangoti angoratidza uyu kuti uyu anogona kuti kutumira izvi ngatingomupe ndazvirana. Then uyu manje akabva anotaura, I think ndiye akabva papressure kuna uyu kuna babakeri akabva apiwa pressure, baba mhanya kunoposta chinhu cheche ini ndisinambochiposta. Paanoposta ega baba anyora zvimwe vawedzera. Saka ndakabva ndatsamwa pandatonoti
Umukomana wezatu unyora zvakaita pamusoro pangu. Vana vandangonoreplya kufacebook pangu. Alright, Mike Ketso. Iyoyo ndainzwa. Imi manzi makati kana usiri kuda undipa mari yekuchengeta vana uya utore vana vako. Ndobva manzi rongedzai mabhegi. Tuye tizotakura vana. Ukati handina mabhegi andiri kurongedza. Yai muvatore vakadaro. Muchanovatengera hembe ndimi. Pandakavatora hamuna kundirongedzera mabhegi ndakavatora vakadaro. Ishokwadi here? Ishokwadi. Ndakavatora aripa vana iye namukadzi wake Rumbi Maisimbiso. Vakandipa vana ivavo vaine chibhegi. Ndanga tine zvibhutsu zvakabharwa kana uti vana vangu vachigara kuna baba unotozvishaya. Ndakazipisa zvinhu izvo zvandaziya baba vake ichiona nevazukuru vake. Ndikatongotenga hembe dzevana vangu mubhero. Ndikamitsvaga chikoro nowani ndikaita zvinhu zvese ndega. Nemukadzi wake akatoudza natete vake kuti ngaaite ega. Panomuripotera takabavana. Ofiti vana havangambonzi vakapiwa. Vana havakura. Havasi vana vepopereshina. Saka nai Mike Ketso vana vakagara naMaisimbiso nguva yakareba sei? Ndidi kuneba vana ava vakangoti ndofunga vakagara zveholidzi handiti. Pakunovhura wiki rechitu racho ndopa vakabva varasika pandavatora. Ndakapfeka zvekufonera. Alright. Nikekiri toenda panhau yetouchline. Imimi munoenda kutouchline here muchiexposa vanhu vanenge vakukecha kuvana kuti vana nhasi vanona makechwa nauyu mangwana neuyu mangwana neuyu. Mama Keti. And zvangu dzakatoganganika kusvika ipapo. Makambozonawo zvichiita zvekuti kana even vacho maprofessional epatouchline chaivo chaivo vanobva kutouchline kwavanenge vachiitira touchline vodhoka nevanhu kumbai kuvanhu. Hati vanhu kana vachiita zvinhu zvavo zvekurwodzikuka vanenge vachiita kumaloji. Saka kumba vanhu vanenge vakutadii kune vanhu. Saka nyaya yekuti munoenda kutouchline modzoka nevanhu vekutouchline kumba kune vana ndeye kunyepa. Aiwa ari kutondinedera andinoti akandiona kupi amino ngaandiudze touchline yandinoita yaakandiona ndakamira. Inini kana ndafunga zvekuenda kumafaro ndinotogwe paro pangu pachinotogono kutoenda nagogo vake vaanga achinyedera vai kuti vakandiona ndiri vakamuudza kuti ndamutiza Big Band. Ofiti gogo ndatovabvunza nagogo ndozva mukutaura nemuzukuru wenyu zvikanzi aiwa chiko ndingasadaro ngaasashandise kuti handina foni nekuti handina TikTok kana ngaasadaro ndatovafonera pafoni yake yemunini waendi wacho umwe anonzi Chako. Vana ndichofona ndopanditokwanisa kutaura nagogo ndopata kutendera ichaitira chinhu. Aritaurei nezvangu ari kundiexposei pafacebook malive ake iwayo ari kundipinzirei mukati. Right, panyaya yerent panofamba sei? Iwe uri kurwadziwa here kuti enda haasi kukubhadharira rent kana kuti uri kufunga here kuti even makasiyana enda anofanirwa kubhadharira rent yako kana kuti uri kuti akubatsirewo pano neapapo? Mama Keti, zviripo ndezvekudai so. Vana endi yangu kubva endi paakatanga kugara naMaisimbiso andazombogara ndakabhadharwa rent naendi ati aitobhadhara ndofunga kuna na2024 handiti aitondibhadharira kachipinda chikafu but pakarora mukadzi wake vakarora zvakabva zvangoenda zvete mupai mundoto tikazvinzi zvangu ndanchizvipisa ndega haana musi wakambondibhadharira rent handiti kunyepa even pakazotora carpet pacho akaenda nevana kadii ndakatozoti musi uno ndakatoomerwa this year ndofunga last month ndikati baba Kelly ndakatotanga kumbira hanzvadzi yake ndikati Ted ukumbira kutaura nababa Kelly zvinhu zvakandiomera now handina kana $1 ndikumbira kubhadharirwa rent handiti ndikatotaura kuti neloya rake ndikataura even naadho wacho iye adho akati baba Kelly vabvuma vati it's okay vanoita sei pano kubhadharira baba angopera ndofunga 2-3 days baba Kelly vautanga kuti handisi kubhadhara yese ndikubhadhara hafu ndakota it's okay hafu iyoyo unoenda magona inoendotsvaka vavati gare zvikanzi aiwa ndakukupai ishoma yacho ndofunga mari iyo inenge yakatozoya iri inenge iri ndobhadhara rente 250 saka mari yake yemwedziwo yakazoya iri 110 imwe mari ndikazotsvaga ndega handishore akatondibatsira hangu ipapo imwe mari ndakazotsvaga ndega but acho manje avanenge vakuita pakeli like ameno zvaanoita
kunge ndakamutadzira spirit mulife make even pandanzwa chikanzo nini ndinomutsoma inini handichombodi kumuona ine mumwe munhu ndomutsoma ini ndine munhu wangu ndendimutsomere kwamunhu wangu anenge aenda kupi vanhu vangani vake vaanodanana navo vamwe vandinotomuti ndaiwe ini ko uyu kumurambire mama kedu handidi kunyepera naendi tinotomborara tese atatofungira ipapo tinotorara tese ngaasatokudzoi zvekunyeka kana zvekudini Alrighty. Alright. Alright. Saka endi pia ichimbomira enda apindura apapo because ndambopafunga ipapo kuti hai hasha idzidzi hapana pekuti vanomboona nere maikeketso pakuzoti bhadhara renda apa vanhu mune vaezi endi hanzvadzi chimbopindurawo apo pa issue ipi which one hanzi inini naendi pataonana patazvifungira patinonge takazvifungira tinongoita semukadzi nemurume tinorabvisana yedu mahembe dzedu before here kubva rini ndoda kunzwa timeline ndezvarini maikeketso izvi last time yamakaonana naye ndeyekuti munotaiwa takangoitawo hedu hwemurume nemukadzi ndezvarini zvine 3 months 2 months 1 year 1 week January February tatukana aitozviita izvozvo musati matukana maitozviita zvekuti mukaonana muno maita zvekungototaonana here kana kuti zvekuti mune masangana kubhawa kana kuti zvekutofonerana kuti hauri papi maikeketso chichichi mobva mangoita zvamaita kudhara bhabhai hapana anotsoma umwe maketi zvekutofonerana kuti uri kupi uya amwe batanze nditi ndepaclub zone ita invite uye papo kana vanhu vemuhaisiti vanogona kutondipupurira kuti maikeketso nababakeketso totomboona vari vese even kana bhawa rinonzi muganani totomboenda kwagogopura titomborara ikoko totombonorara kumba kwangu kana kuchitungidza kwaari kugara kwasitumba pake ikoko totombonorara ikoko asi nai sisketi yes mambonzwa padanchitaura vasati vauya palive apo pandati inini hapana kana anokwanisa kundiudzira chero ndikanzi ndaita vasikana 16 chero ndikada totora iye wacho izvezvi ndikati zoni handi unorara kumba kwangu hapana unondiudzira kuti ndoita sei because I'm single. Issue yangu iri pakuti handisi kuchengeta vana. Do you still remember pantora madhezi anga chirugara kumaflats ekufield and then ndobva little brother yangu anga ndane mota yandakamupa yandaifamba nayo I think yanga yakadhakwa pambo neemail ndobva ndanetsana naye ndikatora mota iyoyo bva ndati Chido tora mota iyo uigadzirise uimutse upote hako uchiendesa vana kuchikoro because uyo ndanetsana neka little brother yangu. Do you know what happened? Akatora mota iyo vati ndauda kuitengesa ndoda kutanga business. Vaitengesa sick money ndobva aitanga business rake rekutenga tunhu twake mubvunze kuti akatanga kuya kuzotenga zvinhu zvake ndiani ndichimudza kuti hazviito tutengerwe nevamwe vanhu inini ndiripo let me support the business first saka issue yekuti kana chero nhasi chero akandifonera akati ndinoda kutouya kuchitungwiza ikoko ndauraramba kwako kana ndichida ndinomudza kuti huya nyaya yangu iri pakuti paari kuti I don't take care of the kids ndo pane nyaya. Alright. Ipapo ndainzwa point yako hanzvadzi endi. Tichamubvunza ipapo pakuti iwewe nyaya iri pakuti you don't take care of the kids. But uona pandoda kuti uonereka endi. Iwewe paunenge uchiti maikeketso vanonditsoma nditi. Isusu vakadzi takasiyana nemi varume. Iwewe ndinogona kusangana neni panapa tongodhumanisa zvinhu zvedu iwe toenda. Kwauri wewe hazvina kana dhiri unogona unozviita futi unogona unozviita kubhulawai. But vakadzi manje tinopinda nemafeelings mukutoitana ikoko ndosaka maikeketso vari kuzouya vachizokutsoma kuti uri kudanana nani kubhendi uri kuita sei hauna chawinacho ibitterness yatinoita vakadzi iri normal yekuti kana iwewe wafunga kuti hauchadi bitterness then katakurana namaikeketso worega kuti pamaonana woti no this is truth zvevana handiti woti no ngatitei zvevana maikeketso handisi kudai as long as muchapota muchiti pamaonana monorara mese forget zvekuti takasiyana because kana makutorara mese ndatione marights futse ekutokubvunza kuti wanga uchiitei kubhendi unzei kuti ndakapedzera kusangana naye rini ikoko muudze izvozvo kuti ndakamubhuka rini
Mike Ketsu. Mike Ketsu. Michael. Hello. Muchiripo here. Ya network ya Mike Ketsu mawani. Aiwa, iri ndo issue yananjitaura yekuti given the fact kweto yekuti ndichida kuzviita not kuti ndinozviita zvakapedzera kare kare but ndichida kuzviita uyu munhu wandakaroora ndakabvisira mari ka ndokwanza ita musikanzi ndikati zoni it's fine uya kuno ndotobhasha ndo munhu otoenda padeni but mubvunze kuti izvo zvakapedzera kuitika rini. Hanzi zvakapedzera kuitika rini Mike Ketsu pauno remember izvezvi tiri muna June tikati tikaverenga zvakapedzera kuitika rini zvekuti munodaidzana naye Mike Ketsu pamunoenda pepe yamunosangana zvinowanika zviriko takatombozviita kuti tasiyana nana baba Brandon patangosanganira tonorara tese umwe noumwe kwake but zvine danger yekuti mukurara mese inini ndokwanisa kudzoka futi kupinda nemoyo ndakufunga futi kuti baba Ketsu vanani wovarara neni nhasi vandishandisa wakuita bhita mafute mana futi takaguma kuitika rini ndakapera kudhara pandakamubloka kwese ndamuti wewe why uchiforonda life yangu nekudii zvekudhara zvekuti wati yes zvaimboitika zvotaisangana tonodhakwa then toenda tese and the likes but zvakapera kudhara zvinhu izvozvozvo akutaura zvinhu zvaimboitika kumashure. I'm talking about yes ndakafaine machata makatumira yaya madhesi makamaona kuti zvinhu the current situation. azvoanzi saka ngaasanduzoti zvinhu zvauri kutaura izvi zvangu zvindezvafebruary kaizvi saka 4 months ago. Saka Mike Ketsu imimi pamunenge masangana naye maybe kumastones mafara madhakwa madzokera futi manoita zvinhu zvenyu zvine zviri zvekuti muri kudanana here kana ndezvekungoti iwewe ndiune vanhu vako indine vanhu vangu hapana anofanira kuzotsoma uku hazvisi izvo zviri kuita kuti muzonetsana here pekuti ndikana achiti nini handibhadhari rendi pane chimwe chikomba pamwe ari kusvotwa kuti iwe utori nechimwe chikomba tombopota tichipanana zvinhu woda kundibhadhara rendi iwewe pamwe uri kusvotwa kuti ndanzi ari kurara nemusikana ari kubhendi akanaka iye achimborara neni imimi muri kuda kudzokerana here vanhu imi kana kuti hamuchadi muri kuda kuita zvevanhu because mukasaita that decision mucharamba muchingotemana. Kelly achati 12 13 14 kusvika 18 until maita decision yekuti muri kuda kurespectana here kuseta maboundaries yekuti zvekuchati tikasangana torara tese hazvichaiti ngatiitei zvevanhu kana kuti ngatidzokerana tochengeta vana vedu. mama ipapo muri right munoziva kuti chii chinoitika pana baba Kelly. Baba Kelly ane vasikana vake vanji vaakatodana navo vakawanda ina handinabatanazve because boyfriend yangu or boyfriend yangu iye ane vasikana vake vekutoti anotogona vamwe vasikana shopping yechikafu chaipo vasikana vane brain vaanombodanana navo akapedza kudana navo kudhara vanhu vavo ende achingosiyana nevanhu vavo patikatanga kuita kagame kedaro so handina kuziva kuti ende ane mumwe musikana wanga achidana naye kumastonzi aigara kumba kwagogopuri anga abva kuSouth Africa saka inini handachandaiziva ndakangonzi uya aine show yekushehutu pandaenda kushehutu patatobva kushehutu tese patatiti tapenhamba unorara chaita kuti nhamba kwangu but aiwa handei kwagogopuri tiende kumastonzi tinomwa madrinks pandati handei pataenda ndikakuziva kuti mama Keti takagara mubhaa handiti takagara ini naenzi mubhaa macho mwana iyeka mudiki kwandiri akangosvika akatsika pamusoro petebho kudai kana kuti anga asingandizive kana kuti akangokwenyerwa nzenda ane mumwe musikana here atsika pamusoro petebho saka ini semunhu mukuru ndakamaisa brain dzangu ndikatoona kuti mwana uyu ane zvaakatoita nani nababa so ini ndakabva ndabuda pasi ndiri kunobuda panze kudai ndikuona mukomana kunyengerera chii musikana wake pandachibvunza vanhu vari panze vandaudzwa nemumwe mufesi wekumaraini koko tikanzi iwe vanhu havanotodanana navo iwe ndokutesese ndokuitiswa so inini handina kuzviisa muhana cause inini ndotozviziva kuti baba Kelly ane vasikana vake inde inini ndine vakomana vangu inini naiye takaramba ndapati patinodira nepapo togona kuti asatinoita so ndaitomurespecta kuti ndozvitongoripo izvozvo anditi so ndakatenda kumba takutadonorara tikuti gogopure vachienda kumba gogopure vati aiwa pindai murare chii kumba kwangu patati it's okay gogo patapinda handauziva kuti mwana uyaya anotogara nagogo
pagopure takatozoziva anogara pagopure tiende ikoko tapinda ndikuona mwana uya akarara pasofa handiti mwana uya atone hachi akatoshatirwa mudhani kuti ndine boyfriend yake akakezva kuti angatishirarewo muchechi ndikata ini ndikuda kumbeze iro rakafungwa nani neuyo kuti kana ndiri panapa pagopure ndogumbeze zitofuka ende ndogumbeze nopiwa ii handi ava vatraizi ndopatikandisana nemwana uya anakuza kuti mwana uya atorigwita zvekutodaro atobata foko atatondibaya nefoko ikatezvo iye baba ake elapa kuti ambatiza but asati chibatwa fight iyo takatorwa zvishuwa but abatwa nagogo nemunina wababa inini vana vadetaidza vanenamba kwangu ende azondifonera maxeni nanagogo zvikanza uya tiende kushoweku yekwamutoko pandaita itsoke nzikuuya pandatobva kumba zvakanaka ndadzogeza pandatobuda pandaenda mwana uya yabva asara ari bhizi mwana uya ndakutozozwa kuti mwana uya akachiturwa kunziwo hauna rechekurwa ndamai vevana handiti mwana uya akutoudzwa kunzi ndamai vevana vangu anenge anga asina kuudzwa ini havana chandikuziva ini ndakazobvunza wangu ndati ko chii zambee mwana uyu ndanga ndichita sei ndanga ndichidanana naye zvishu pandati ndema ndisina kumudzere kuti inini ndiriko zvanzi aiona ndisinaita sei ndandisina kumuudza pandati hazvina basa mwana uya akatozoenda zviyaizvo zvekuitwa hafu akutodzokera kusouth africa anga adzokera kusouth africa nanga ndakaenda kuti kozi akatozomboita zvekungoenda kozi aitochemera mari yebhasi kubva kuna endi koanza kuti endi angatora chi mwana wekusouth kuya naye kuku asvikabva mita hafu nei handimaona saka ende ane kamukana kake kusikaitana nako ndaitoka respect kamwana ikako ndasikatoti katondiuona madhaizi waye tichitaita izvozvo naye ndataita nditomurespecta nditoti mwana ari sei even vandikanohodha zvinhu zvangu kuzambia kuti manice nice ndakatomuti iwe ibvane torera mwana uyu zvakadai nezvakadai nezvakadai umutengere akatotora akatomutengera akatonomupa but ndakazonzwa kuti aramba nakuti nemwana uyu koma arambanirani ndakazoibvunza hangu nyaya ndakandofana ndakuzwa ndibvunze zvinhu zvangu akakuti ndikamubvunza kozi ini ndanange dhike yekuti ore zvikurara kesi ende zvinogwawa kuti muri kurara nese munhu woita kunge auyazve 2-3 days handiti obva aenda kune munhu staff saka ndine ndine right yekukubvunza kuti ko chii chiri kuita se chii chiri kuitika muwangu handiti saka iye handinokuti iye asingachizvikungosei kana zvange achiisei zvekutoti ndakatozongenda kutomutonera kuti mari iyoyo kwangu chichindibva chindibva mari yacho ndaana ndakanganwa chitondoita sendokupa handina kana problem yandakamboita nevasikana vake vese vanodanana navo handisi kuziva kuti problem yake yaari kuti inini ndinoita problem yekuti ndoita bhiti yekuti akudanana niki ndichimutsoma handitombomutsomere vanhu vake kumunyepa cheko even mukavabvunza vacho handana dai zvinhu vanokwanisa kuuya apa handitsome vanhu vake saka maikeketso imimi the way yamakanaka negara rese iri muri okay kuti enda arara nemi onorara zvake nevamwe vasikana achidana navo imwi naKelly mwana ane 11 years Kelly munozokwanisa kumuudza here kuti self respect chi kana kumuudza kuti no don't tolerate this behavior. I'll tell you in front of Andy Muridzo my sister, it's not worth it. It's either wadzokera na Andy kana kuti ucharamba uchingoitwa saskam. What is the point yekuti gogo ngavaudze vasikana kuti we uriko kupi iye enda achigara ega iwe uine vamwe vakomana muchaguma makuita seko yekuzadzana zvimwe zvirwere muchaguma makutekemana ko ukabayiwa nefoko wobva wafa mwana wako sara achiudzwa kunzi mai vabayiwa nekuti vanga vachirwira boyfriend nezera remwana riyare. To be honest shamwarika svika pastage yekuti unoramba kuitiswa shamwari. Inini kana ndasiyana nababa Dominic chero vakauya vane malimousine zvakapera you don't sleep with me and go and sleep another woman, no ways. Ndiri chembere ine vhudzi chena ine 42 years. But I will never allow any man to sleep with me and go and sleep with another woman. I have self-respect. I choose myself. Because I have Kaila at 12 years. I need to be able to tell Kaili uti muruna kakubata so walk away. Tiza, run. Jauru kuita ishika. And acha achiwedzera kusaku respect maikeketi. Because uri kukonfirma uti unorana naye but ndine vangu vakomana. Iyane vake vasikana. Do you want to be married to Andy? Do you want to be back together or you don't want? If you want to be back with Andy, Shiriko, but set your boundaries. Kana ukabvumira Andy kuti it's okay kuti unodana nekamusikana katengera hembe. It's like you are acting desperate. You know? Choose kuti uri kuda kunge wina Andy here kana kuti uda ngoti muite zvevana. Kana wada kunge wina Andy, chiziya kuti naKelly uchamuudza kuti enda ane vasikana vake ini naEndy tinongonorara tese atidana namene kuti uchadzvisa sei kuvana vako. But it's not making sense, Shamar.
hachimeki sense. And kana achida kurespecta kudzosa kuita mukadzi wake, anokuita mukadzi wake zviri official, not kukuita unge urere kubhaure kuti anonorara newe padira opedza oenda clearly. And haasi kuda kuita nezvako zviri permanent, ari kungoitawo sezvinongoita varume vese kuti ukamusekera anongoya achinjika achienda otaura pamberi pevanhu kuti nandidi ndine vanhu vangu. Ndizvozvo chaizvo zvamuri kutaura. Because iwewe panapa teta kukuona unge uri bhita uri kusoma yendika, but maybe pamunosanganawo mukarara mese iwe wapinda nefeeling, but kuvanhu kuna iye ndiri kuti handina basa nazvo handikutsomi, but deep down unozviziva maikeketi. Unenge uchitorwadziwa kuti matorara mese matone mamemories ekuti zvamamuchiita mune vana mese. Of course unotonorwa, because apa uri kuti ako hazvimbondirwadza ndabasa nazvo, but wakatoti ndipe gumbeze rakafuga munhu waitotsvagawo nyaya because uri kubhoekana. Because haungati ndora ndosifuga, uri kutoti ndora ndosifuga because uri kutosvotwa kuti tiri pamunhu wanisha zviriko zvinizvi. Saka chuza kuti uri kuda kuti endaramba achida iso kuti pamaonana morare here kana kuti uda kungotaite zvevana. Otherwise mamake handidi kunyembera zvinhu izvi zvakaitika pazvakaitika zvakatopera. handiti Ndoambokuudzai kuti takablokana. Ini ndotaura naAbel uyo ari kuti amusondodzi kumashure kwake kana kuti natete hanzvadzi yake. But akakuoni bloka futi maikeketso, and ane musikana wake iwe une mukomana wako mosangana naye ndi marara message. Problem yenyu haimbofi yakapera yekurwidzana, of which ari kusafa panyaya yenyu maikeketso kutaura chokwadi vana. Imimi it seems like muri tuna ye ndimo tonakirwa, and anonakirwa kumabhebha ake unonakirwa kuvakomana wako mukasangana monakirwa. But kutukana kwenyu nekuti vana vanonzwa iko zvine zviri mumba mune vana, probably vari kutonzwa zvimwe zvauri kutaura. Ari kusafa mo vana venyu. Chiitai henyu zvekudanana kwenyu, but mongoita agreement yepanyaya dzevana, pamari dzevana uri panofamba sei. Mobatsirana pavana, mosiya zvenyu zvekuti kana manetsana mosvikoposta baba akeketso panapo. Kana kuti baba akeketso wokuposta, isusu tinokuitai content at the end of the day, vana vanongosafa ndevenyu, ende vari kukura ana keketso vachaona malive atiri kuita. Chokwadi ichocho. Kwanzi iye nezondi akarieka. Akariesa ega akamhanya kuposta. Achiposta zvinhu zvayani basa iri. But kuti iwewe uri kunyanya kuzomuisa mathreats, yes? Sister, mbona kuti nyaya iripo ndechii? Dzese isusu tiri kuda kutaura nyaya ine musoro, inovaka, inoendesa zvinhu kumberi. Nyaya yacho yakutwistwa yakudzokera kupanana bhurugwa. Zvekupanana bhurugwa zvakapera kudhara. Now we are dealing neissue yekuti am I taking care of the kids or not? Kana achiti handisi ndokusendera maV11, kana achiti ndiri, kana kuti achiri kutaura kuti ndine bitterness yezvaane bitterness nazvo. Ndobvunza kuti hembe yako inoblokesa live. The reason inoita kuti each and every time when she speaks to me, chichinoita kuti iye ningirikine ati pese panoda something kwandiri anoda kundithreatena nekuti ndichakuendera pasocial media kana kuti ina undiziye ndopenga ndiri benzi and the likes. Kana achiti handisi kuchengeta mari, handisi kuchengeta vana, then I'll give him mama uyu yangu ese kuchengeta kwandoita vana, mondiudza kuti mari dzo ini ndikamupa mari anofona ndikuda mari yechakati. And when I send money inini handizoziva kuti yashandiswei, chandoziva ndechekuti namakambhuku rangu kuti mari ndasenda. Asi kana achida kuti ndochiti oraita handichakupe any cent, ndoita zvinhu zvangu zvese zvoda kuitirwa vana, ndoziva kuti handichasende mari kwakuru. I think kana zvakadaro izvozvo tinoita sei tinokwanisa kuclear nyara. Isi totaura nyaya nemusoro, iye anozongotenda nyaya dzakutaura zvekuchinjana bhurugwa zvekuita zvakapera dharadhara. Maikeketso vanochengeta vana here varipo apa vachinzwa? Handivabvunza kuti wewe waii kuti uripita. Nyaya yange yabvunzwa kaiye bhurugwa iyi. Saka maikeketso pamunosangana nababa akeketso muchizotengerana doro muchitenderana, hamumbovabvunzo here kuti koshamwa ndipe kamari yevana? Anoti haani ngatondipa izvo zvadzakareji mamaketi pataisangana itadati ngatone 4-5 months kuna moto. Alright, but apa 4-5 months pachona kumashure uko aikupawo zvake mari yevana yokuti ukatiwo mwana arwara kauti kuchikoro kuri kudiwa zvakati anoisa zvake. Apo neapo mamaketi zvazvekuti unongowa utoita zvekutokomikedza munhu kuti nhaiwe zvehande izvozvozvo mari yake inobuda wachanga wamukopotera, haibude wataura sopi zvakanaka. Akangodzidza kukumbira zvakanaka kutaura kuti baba Kelly ndikuda chakati, pane kutanga ndatukirwa bhurugwa ramai, bhurugwa rababa, dzinza rangu handikupe kagozi, ukatuka dzinza rangu watotuka inini? Ukatuka dzinza rangu watuka inini? Kumbire mari ndishaka.
ungatikumbire mari uchindishaute ndiani murume anoda kuti asende mari kumunhu ari kumutukira amai vake. How can I send you money kuchituka amai vangu? Panapa pacho ketina chaiyo munhu akanyora mucomment section akatuka unombloka wani but my followers unomada but vamwe unotovabloka wani kana vakutuka. Murume wese in his right senses anototi inini mukadzi ndakutomisira ikukeshi mai we ndikatukirwa mai vangu ndo sekerera kutukirwa dzinza rangu over munhu ari kuda mari yekuti ndamudza kuti ndokupa kana ndaiwana of which ndatombosenda imwe yezvimwe zvinhu zviri taini. Saka nhai baba Kekeso panyaya yerenti mati kudii mimi madi kungochimbobhadharawo mukabhadhara this month maikekeso bhadharawo next month. Keti ukona kuti chipi zvese zvinodiwa naChido nevana I can afford zvese but ndikaudzwa muudziro usiri iwo. You get it? Ipapo ndo pane nyaya yangu yekuti unonditi handisi ndaenda pamute kushanda zvinozvakoda pachini munokumbira zveginya makachenama maikekedzo hanzi regedzai kuchenama muchengeteko. Ndingakumbira ndatanga ndamboudzwa ndishuwa ndingape munhu mari ndatanga ndamboudzwa musatanyogwa yana mai nanani zvinomeka sense rero. Amai vangu votofara vachiona ndichitotambanudza ruoko kupa munhu ari kubva wandituka. Ndonza namba dzomunhu. Mama Ted. Yebo. Please order ya. Wewe waivhurira bhurugwa munhu nepeace order seiwe maikekedzo. Undeka kuti peace order. Asi ya peace order. 1892. Ayo asi rendi maikekedzo rendi munobhadharana kana makudana nenyu makubvisana mabhurugwa enyu iwaya. But rent haafaniri kutoti rent irresponsibility yake anofanirwa kubatsiraiwo nemabills amunosangana nawo muupenyu panyaya dzevanhu but hamufaniri kuzomuti bhadhara rent chete zvekubhadhara rent zvinoda muchidanana muchipota muchitsotsana zvamuri kutaura izvi muchibvumirana pari pachenyu. Mama Ted ndakatomunzwisisa ipapo kuti hafaniri kubhadhara rent kuba kwangu koza Harare ikoko but ndikamuudza kuti baba Kelly this month zvakandiomera kodzi kwaise nendibhadhara ndekana handimukumbire mari yediti mwedzi iwoyo waniwo ndokutoita mbiri wandakakumbira mari yediti wawo ari kuita mbiri inini handati mwedzi iwo handaumboshora kuti akumbirire rent. Chandakashora inini ndechekuti inini ndinobuditsa here mari kumunhu ari kutuka mubhurugwa maamai vangu. Zvinomeka sense here izvozvo. zvituko izvi ndezvasisketi I think ndakusendera itundu racho itototo ndakusendera itundu racho twese haya hatisi tundu rekuti tungamboningi zvimwe zvacho ndakazviposta nezuro hanzi nemunhu ari mucomment section sisiketi udzai malove beds aya vatange vachengeta vana vasati vaendesana muri kuzvina handiende kubhawa ndisina kubudisa mari handenge ende kubhawa most of the times ini ndikaenda kubhawa ndogona usatodya mari yangu inogona kugara muhomwe ndine mbinga dzakawanda dzongoti ndiri kumwe ndotengerwa bhodhoro kana ndiri kumwa koko musiwo ndotengerwa koko. Most of the times ndotoenda kubhawa ndotobva ikoko ndisina ana mari yangu yashanda but issue iyo yandakaisa paFacebook yaiya ndeyekuti inini ndingabatsire munhu anogara achingondipa mathreats all the time achindithreatena kuti anoziva kuti social media inomumiririra akataura vanoziva kuti social media inomumiririra. Saka ini I wanted kuti alright it's fine kana uchimiririrwa nesocial media vana vacho chiitirwa zvoda kuitirwa izvozvo nesocial media. If you are saying vana uri kuda waneta navo just bring them to me ndogara ndaziva kuti custody yangu ndochigara hangu nevana sezvandiri nandakampa vana although ndine custody. Uri kuona pane pattern yacho. But ukuona kuti chiende hanzvadzi pachokwadi chaipo ndepekuti madhoni enyu akura vasiyana nakadominic ka5 years 11 ne9 vana enyu the way yamunonzwanana pakunokumbirana unotsotsana bhinzi muchisangana pabhawa munwa mese motonotsotsana chimonzwisisana panyaya yevanhu. Nyaya yenyu haisimbori big deal asi kuti problem yenyu ndeyekuti muri tu chinhu chandaona mese mune pride yenyu iri pakuti munewo vanhu venyu vamunozorionawo besides relationship yenyu yababy mama nababy father sa mune makuda kuzonobhilivhisa but muri kuva selfish pakuti you are not putting your children first. Zamai kuisa vana first mozoisa zvinhu zvese after momudzana maikeketso ndinokwanisa 200 mwedzi wega wega
iwe wowedzerawo kuchikoro wowedzerawo parendi ndokwanisa 250 yongoiso 1 wega wega kana mafunga ndinotsatsana bhinzi motsatsana but agreement iyoyo iripo. Onai sister, mukuona zvandiri kutaura zvese izvozvo hazvina kana kutomboshata kuti nditi kana ndobvisa mari yakati kana ndoita zvinhu zvakati, but chandiri kutaura inini ndechiyacha chekuti ukaona pane baya pekuti munhu ari kuti ari kuda something and you tell them kuti aiwa ndichiri kutsvaga kana kuti hazvisati zvaita ubva watukirwa dzinza rese. So inini issue yangu yanga iri pekuti zvoni hapana here vanhu mukaona pandakatonyora chiti hapana here vanomirira marights evarume kuti vakomana kana zvinhu zvanzi zviri kufanira kuitika so dzinofanira kuva nepatani yakanaka yemaitikiro. Ndo panga pane nyaya yekuti vanhu vauyo vadzidzise mukadzi uyo kuti kana ari kuziva kuti takarambana hatichadanane toda kuchengeta vana anofanira kundikumbira semunhu asisiri murume wako kana ane maextra money anoda kwete kuti anobva kwete kuenda hanzi ndipai mukana wokutaura piye yanzimirai kune nhumbu yemwana wechitiriwo. Alright, ngapere handiri kuona kuti nyaya idzi dziri necessary here kutaura nawo yakegetso zvebhurugwa kuti kune vanhu 10 vanhu zviri necessary isu wambonzwa pano tichitaura vanhu vake hatina koza hatinei nazvo nawo yatawira panapa ndeyevana mukatoramba muchitiza ishu yevana muchitaura zvebhurugwa zvake sitakutobva edu osara achizvitaura isi tiri kuda ishu yevana ndo yatiri kuda zvekudrift ane magirlfriend 52 shamwari kune 7 vane nhumbu so what tipa issue yevana Mike katsotaura yeni isi tombodhila neissue yangu naye nevana issue yedu yevana vaka issue yangu iri vana havachonzi vari kuboarding so koti inototi vana ivavo vari kuboarding ini nani vachandinokwanza ndichibvisa pavana ivava mukandiona ndabvisa inenge itori at my own cost ndozvakanyorwa mukoti saka pamwe pacho pandiri kumitira hashaka garizini katoti ndeyati vana vakavatenderedza akavaendesa kubhodhingi akatadza kubvisa akabvisa akavaendesa kubheru kwemwe yanjadzi yake akatadza kubhadhara akabvisa ikoko akagarisana mesindisa vakarasika vakati ndikazosvika pakutora vana ndikandizapa vana varasika handiti aina ndikuona pandiri wrong mamaketi because pamba pandiri ndapati pabhoti 1 2 vana ava vana kuya nematangi nezvinhu zvekubhodhingi vanaka iye hari nereferensi ake kuti izvezvi vana ava vari kubhodhingi anokwanisa chokuda ku5,000 kana 4,000 otogwadziwa nekuti pa$300 kana $200 hasi kotadza kufunga ega babaketi vana ava vanofanira ndakutobate kubhodhingi ndikatozekera kukotizeti katodzi yake anongwanzorana kokubhodhingi anaye here mari yacho kubhodhingi anga achishaya pezana ndapota kutanga kangwara nganogona kutaura katodzi yako ini kutokuchengetera vana vako vana ndevangu ini kuita mwoyo wamai watenderedza vana ngoyareba ukatoagastezi vati kugona kuchengetera vana regai ndichichengeta hangu vane kaamai vava vangaramba vachitenderedzwa vana wakutondisa beni wakundoziva kuti wawa kwanza kubhadhara nhingi yangu haukwanise kuudai nekuti kuba kwako kuba kwako ndozodai kuba kwangu kubhodhingi here isiketi vana ava do you still remember pandabva kumashure ndichikuudza kuti vana ava kuti vabve pachikoro pavaidzidza vakabva sei? hanzi vana vakabiwa namaikeketsa but maikeketsa ari kuti vana vakarasika bhodhi havana kurasika. Vana vanogorasika sei vana vekuti vanoti vachibuda chikoro vanomira panomira vamwe vana wobva wanzi vana vakarasika vamwe vana vavo vese vakatorwa only Juju naKeketso ndovega vogonza varasika. Vana vakabuda chikoro vanonzi mirai apa mufambe hamuite sei kungonzi kwanzi vana 2 chete ndo vasara vamwe vanotaura kuti tantinava apa vangomhanya vana vangoshaika from day hazviite izvozvo ari kutaura kuti kubhodhingi kwacho kubhodhingi ndaibhadhara mari dzese vana ava ndakazovabvisa pabhodhingi ipapo mushure mekunge ini naye wacho tatopopotera hanzvadzi yangu yadya mari dzemaschool fees dzevana dzataitumira ngunzisa ndo pandakabvisa vana vangu nehasha ndikabva ndavatora ndikada kugara navo Quarter Falls kwaakazovaba kwacho gereti
Saka iye kana ari kutaura nyaya dzese ari kudzosa kumashure nekuita sei, issue yaritaura yekuti kana ari kuti I don't fend for my kids, ndokusenderai proof yezvandinoitira vana, then iye osenda proof yekuti handichengete vana. Ausendi you zvinhu zvese zvandinoitira vana zvaritaura kuti kune zvikwereti zvechii. Inini mari dzacho ndiye ndakadziisa pagovernment school paakavabvisa maschool fees ndeye $40 under $40. Alright, kana ataura kuti ndakatumira $200 nini yekuti vana vabhadhare maschool fees, chicalculate yekuti school fees kana iri $40, mabhuku anoita mari, mauya anoita mari, and pese panopiwa mari aumushayi kubhawa, aumushayi kubhawa zvite, aumushayi kubhawa. Saka iye chari kutaura, ona sisketi pari kutaura ranzi ane custody yevana kukoti kwazoita sei. Kukoti kwacho ndakatomunzwira tsitsi kuti ndisamuripotere kuti aba vana, ndikamunzwira tsitsi nekuti ndiye amai vevana. Kana iri pato kuti isolve ndezvekuti ngaangochidzosa vana vacho, right, iye toziva kuti akuita life yake, kana achivada anovatora aona kuti ndotadza here kuvachengeta vana, obva azoona zvechokwadi, imi mozoona kuti ainyeba inini naye ndiyani. Ngangovaunze ndigare navo ndega tigoona kuti zvone vana ivavo munovaona vachinzi varileka kana anything here. Mari ndomutumira but iye haiendese kwainofanira kuenda, anoenda ake kubhawa nemafriends ake. Ini ndi problem yangu ipapo. Udze ndichiti pane pamwe pekugadzirisa relationship uri kuti 7 months ago mukudhakwa, anditi ndo pamakange mapedzisira makuitisana. One, ndoda kukudza kuti hapana chinonzi kudhakwa. You know what you were doing. Ndabvuma ndikati mistake yakatoitika ikapera. 7 months ago. Kana ukati 7 months namakekedzo pane makore marambana, anditi ukapinda mumarriage unoziva hunhu hwamakekedzo very well, zvekuti chero ukakwidza makomo ukadzika makekedzo hawafa wakachinja. Anditi you went outside and test another woman and come back uchinyatsoziva kuti hunhu hwamakekedzo havafa wakachinja, and you tried again ukaiswa pamhene, repeatedly kuendeswa pamhene. Makekedzo, she have nothing to lose in reality. You have got a brain to maintain. Uri kupanzwa hanzvadzi. Saka iwewe mangwana ndiwo uri kuenda uchinozama kune hure rauri kudaidzira kuti riri kufamba richirarana nevanhu vakasiyana siyana. Asi mangwana kana rauya riri kukuisa pamhene, vanhu vanokwanisa kukutuka kuti uri kuona here kuti zvakati kubvira pandataura naye zvekuti hure haana kuti iye handiti ndiri kutaura ningirine. Okay, tikatanga kuti hanzi tingatadza kuisa siketi, tingatadza kuti okay ihure handiti, but PA pataura ari kutaura kuti akararana nhingi nanhingi nanhingi, zvinoreva kuti hure endi ataura kuti takaitawo zvatakaita pane 7 months. Saka tiri kutaura ngatitaurei nyaya yevana endina maikeketso vanhu venyama manyati, zvekuti vanhu venyama vanhu vakambogara vese vakaita vana, zvinotoriko zvekuti vakasangana vanogona kunovharirana mumba, but hazvitadzisi kuti vachengete vana. But still zvakadaro kasiketika, ngatitarisei munhu ari kuenda kunoitesa handiti ari kudzoka achimisa kanda pasi pebhazi. We are there to judge kuti endi zvazoita so. It comes problem iri kuitika apa ndeyekuti imimi muri kuramba kuti mulife munoitika chinhu chinonzi mistake. Handina kuramba kuti munoitika mistake yakaitika zvikatopera, hazvisi kuitika apa. Iyi nyaya ndauya nayo inyaya yevana, ende uyo abewa nyaya dzese dzanga achitaura, kana even vanhu vakamuti ingochani kana vanhu vakamuti chii, abewa paari kutaura freedom yekuti akwanise kutaura nezvachido is because chido wacho aimuudza information nemavhauga nechii, saka akatoona kufumuka kwelanguage yemunhu. Vatoti you understand? Akatogeja akaluza respect. Pakutaura naye haambofa akataura zvisina respect kwauri. Kana iwewe wamuratidza respect uchitaura naye, since angariye middleman tisingataure tese, uyu aifanira kutaura nauyu zvine respect so that uyu amurespect. You get it?
Maona pandataura paya ndataura ndikati inini Endimuridzo painterview yaitwa namama nana G mama, he never disrespected Mike Kellets, I don't know. Hana pane mumwe mubvunzo atobvunzwa, even zvana touchline, he never accepted those things. Chero ndichitaura naye kuseri chaiko haana kuda, akataura kuti I am not going to mention zvese zveprivate yake, changu point yangu ndeyepavana. Ndokutaurira iyoyo kuti dai kwakuri kuti zvinhu izvi zvazvitaurwa naEndimuridzo, ingadai nhasi inini ndiri kuti Endimuridzo he's wrong. Temba nimbotaura inini guys ne apa at least ndanzwisisa and guys Temba anzani Endimuridzo ataura kuti ndosaka ndati ndakakanganisa. Tese tinotadza and we learn from our mistakes. Patisina kutsanangurwa kuti Mike Kellets ndo vakaenda nezvinhu kuna Abel, cause remember paipa vanhu pamamuchiti mimi Abel anzani Abel paanga achitaura Endimuridzo wanga vari mota mesa ari pasaidi zvichira kuti ari kuudzirwa, but ndauyo akasvikotaura nemuromo wake, inini apa ndanzwisisa manje. So Manyatu ukaramba uchingoti endi wakatokanganisa, endi ataura akati ndosaka ndati ndakakanganisa, and Mike Kellets wanga vataura vachiti kurara vese ndezvaFebruary, saka tasiri kuziva kuti chinyi ipapo ndanzwisisa. Ende Dorini inzwa Dorini, ndatomboitaura nyaya yokuti nguva yawaitwa interview naG mama wanga vari wese, but nguva yazoita phone call wanga wasisiri wese naEndimuridzo. Anga akutaura zvake ega zvemusoro wake, wasisiri wese naEndimuridzo. Endimuridzo anga sara pazvitaurike ndomustopa. Yes, exactly. Handimuri kuzvona kuti ndinotonga. Inini ndagara ndazvitaura ndikati Endi wouldn't allow this thing to happen. If Endi wanted this thing to happen, anga achizvitaurira ega nemuromo wake kuti mukadzi wamunoona yakazodai, but he protected all that. Hanzi musapinda nemoyo munyaya dzevanhu. Comment section. Ishu yangu yanga iri yekutoti vanhu vaheupe. Ishu yangu yanga iri yekuti vanhu vaheupe uyu. You understand? Because munhu wekuti akafamba kwese kwaenda anotsvaga kuti panapa Endi akambosvika nepo, akasvika achiitei, akasvika achiitei. Ina handina kana one day randakambotsvaga nezvelife yake kana kutaura nezvake. The only moment yandataura nezvake it was nhasi, ndichingoti muheupei so that ndichengete vana zvakanaka. I never look for him. Iye ndiye anototsvaga inini. Uri kuona pane danger nzvadzi, pane danger pekuti nyange miedzo ikakubata sehanzvadzi, I think zvekuti kana maonana, of course uri munhu mukuru, handingazokuudziri zvekuita, handingakutongesi futi panapa kuti wakazviitirei, because inini ndinotoriwo nemafeelings, ndinogona kutoitawo zvandinogona kuita mubedroom mangu munomu, ndosvikopretenda ndichijaja vanhu panapa. I think kuti mukwanise kuzosolva nyaya yako and especially yekuti kutsomwa, kubvunza kuti ari kudanana nari kuitei, tanga wagadzirisa pekuti nyangwe muedzo ukazouya ukavaona pabha watengera doro muri sei, vana vari sei, kana uine 50 wovapo woenda, wosiya muedzo wekuti munopota muchizombonoita zviya, because zvinokusvitsa futi ipapo pekuti isusu vakadzi tinobva tapinda nemoyo. Iwe uri kufunga kuti ndezvekungoti tadhakwa, ndezvemukudhakwa, patiri tetakutoona kuti ndakutogadzirisa futi marriage yangu kapa babake nemafriends nenda kutomaudza kuti ako ndakudzokera nemurume wangu nezuro tatiri tese, then after 2-3 days jiki wachinja, waane bhebhi rako musaladi yellow bone, ndopandotanga kusvotwa nekutsoma. Saka gadzirisa ipapo ezwewo wataura zvako zvatokudira, unotsiurika ende warealize mistake yako kuti no, imistake yakaitika, ndichifunga kuti maybe zvichaita kuti pave nerelationship yekuti tionesane vana, but zvakaita zvinhu wese. Aiwa, ndizvo zvichaizvo. Saka inaida ngoclear pamba taurwa naManyata pachitaura nyaya usina kuziva kuti nyaya yacho yaita sei. Zvanaenda ngokorekta kuti aiwa, haisi nyaya yekuti zvinhu zvichiri kuitika, zvinhu mistake yakatoitika kudhara ikatopfuura tikatoblokana, chataura tese taitaura through mamiddlemen ekuti ende kutaura chokwadi endi nyatso bvisa pride nzvadzi, kana kuti uri celebrity, kana kuti Mike Kellets ibenzika, think about Kellets, because pane audio mamwe andateerera, mamwe acho handina kuda kuzomaplayer palive because neni ndine mwana akangoda kuinzana naKellets, vakasiyana ne1 year. Mike Kellets vachiti vakuti mwana akubuda vhudzi, mwana akudai.
That is something too personal that I can't come and say it per live about mwana wangu musikana ari kurumu. But maybe inyaya pressure nekutsama. Asi pandauya apa mamboona here kuti pandauya apa handakuuya for the sake yekuti inini ndifarirwe nevanhu kana kuti ndipende Mike Ketso kuti vanhu vavenge Mike Ketso vafarire nini. I never came kuti ndifarirwe kana kuti ndivengwe kana kuti mufarire Mike Ketso kana kuti muvavenge. I came for people to help her change her behavior yekuti ndikwanise kuchengeta vana. Nditochemera kuchengeta vana vangu zvakanaka. Not kuti ndiri kuda kublema iye, ndiri kuti ngaandipe space yekuva nerespect yekuti ndichengete vana zvakanaka. Because zvanachiti pandataura pepe kuti dzimwe hasha dzinokonzereswa nemaactions ana mai dzekuti unopedzisira kuti how can I keep doing good things for somebody who then says bad things behind my back. Akanoona vanhu otaura this and that, akaona vanhu otaura this and that, and munhu iye wauri kutaura zvakadaro, you expect that person to come to you achikuti mari dzevana. Ndozvo zvandandanyanyoendera palive, not kuti ndifarirwe. Kufarirwa hayo handina kuti ndaufarirwa, ndikuda kuti paitike chinhu chekuti vana vave safe, change of behavior yaamai for the safety yevana. Ndo zvandanyanya kuningirira chete. Aiwa, takunzwa mukoma endi. Zvamataura ndazvinzwa, zvamapindura ndazvinzwa. Kana pane panda kutsika ikonzi ndoti sorry yenyu. Then kune vanhu vari mucomment section. Mukoma endi is totofarira music yavo. Haikono kuti ndiri kuvada because I'm married for 16 years. I'm happily, very happily married. Nditori banditi rakatodzokawo ndikatopiwawo mwana wangu kunze. Ana baby dad vanenge variko but ndakatowanirwawo nyasha. Variko shumba asi vanotoziva kuti aiwa baba Kekedzo totofarira music yavo. Zvokuti musi inotoswera ichitodhinda futi chitotodza kuti takamisa imba yedu nenhekwe. Saka haisi pressure. Handi ndonyaya yati kutaura kuti at least kana kune vamwe vanhu vechikadzi vanokwanisa kuti vanogona kukereta magroups weta se voenda vomukansela bit by bit, unotoona kuti even yake behavior kana ari munhu anochinja anotochinjika. Why? Because inini pesa pa you could see kuti nachingozvitira life yangu, chita life yangu, not even kunetsana na anyone. Pa issue yandazongoya inde kuti panozongotaurwa nyaya dzekuti nekuti pane mari yakashota ndobva ndatukirwa amai vangu nekuda kwekuti pane mari yakashota yandisina kuendesa. Ndo zvakazonditisa emotional zvokuti nditiwo vanhu mubatsirei so that azive kuti mai vacho vaanenge achituka ndigogo vevana vacho ivavo vari kutraya kuita ngari kurwira. Vana vachizokura vachinzwa kuti amai vedu vaituka gogo vedu, relationship yavo nagogo inenge yakamira sei? Ipapo pari kukanganisika, but imimi makambogara pasi here mukaisa budget kana kuti movati aiwa pamwedzi vana havangada mari, moziva kuti maybe pamwedzi pasazova neshortage, monyasovabvunza kuti maybe pamwedzi panodiwa 400 moendesa kuitira kuti mangwana asazodzoka achiti aiwa nhasi kwari kudiwa $50, nhasi kuri kudiwa $20. Kana kuti imimi mongobhadhara manhingirikini maschool fees acho mongoita zviri kudiwa pavana. Inini manje ndiri type yemunhu wekuti handimirire kuudzwa. Ndiri panapa ndikabata mari chero inini chizofanira kubvisa $100 kana pamwedzi kana 200 kana pamwedzi. Ndikabata mari ndikaona kuti ichi mwana wangu anochida, I buy, ndoenda nacho. Handina maboundaries ekunzi ndine boundaries yekuti unofanira kuchengeta mwana kuchengeta like this pandauwanira mari. Because you know basa redu remagitare mahustles pamwe panobuda ma-thousands pamwe panoto munotoita loss. So inini pandabatira mari ndo pandinoitira vana vangu zvinhu, handina maboundaries. Panenge pakuda kuti pachingoshandisa maturity mochiziva kurongana kuti aiwa pakabudawo pakati ndokupa pakati yewo, panenge pakuda kuti imi muchigara pasi sevanhu nevanhu vanenge vachitaura kuti hanzi varume ndo zvamunoita munozodai kana kuti vakadzi ndo zvamunoita. Ndakuripita kekupedzisira kuti handina kuuya neissue iyi kuti akandimaka andifarire.
kana kuti akandifarira handimake. Kana akandivenga anongokontinya kundivenga, anondifarira anongokontinya kundifarira. Chandangouya nacho ndechekuti tibatsire kuti pasava nenyaya dzinocreateka dzinozokanganisa vana. Only that. Not kuti ndikutenga mafavor from people, no. Vanondida unongondida, vasingandida vangondida. Ndosika ndakaenda kuna sister yangu ndozoti sister yangu inopedza nyaya dzese. Aiwa, sisiketi tinovatemba. Sisiketi takuzogokumbira kuti titauriro namaikekedzo kuti vambodzikisa hasha vambomira. Aiwa, ndichazama kutaura navo, ndiri kutotaura navo pafoni iyo izvezvi, vari kutobvunza kuti ndatuka gogo kupi. Ndichazama kumbotaura navo after live, ndichambozama later mangwana or after mangwana zvakula down, ndichambozamawo kuvaonesa because ndini umwe ari mushuzi dzavo dzemababy father, ndini umwe anotozikanwa nelive dzekutuka kuti ndipe mari yevana. Zvino ivo vari nani, problem yavo yakasiyana neyangu yekuti ndakatuka kusvika ndazopuwa mari yemendenenzi through kutuka. But ivo munhu wavo ari kutotaura havo kuti ini baba Dominic vakati taura neni zvakanaka usingandituke ndikupe mari yevana, ndongotaura zvakanaka. Nhasi kuchikoro kuri kudiwa yakati magirazi pari kudiwa 250 but handina, ndiwedzere kana atiwo handina because hatisi mamiliyoni yeka. Anogona kuti ndamujuma wasina mari maybe abva kupurasi zviri kutaura ndiri kurinovhetawo ndiri kudii handiti agara aine mari everyday. Akatiwa handina ndichakupa next week, ndongoitawo semunhu anofanira kunzwisisa kuti munhu agare aine homwe mari muhomwe. Tichingonzwisisana life inotoendeka. Ndiri kupiswa comment section uko. Vanhu vari kufunga ndikutaura nyaya dzekunyepa. Kuti mukoma Endu takaenda tese kuSanton akandotengera vana wavo hembe. Ndiri kupiswa comment section. Nokavaone kupi mukoma Endi wetemba ndikutrust. Ndofunga panambotaura paipai. Inini ndofunga sisiketi nambokudza even patatiri kulive yeyo. Vana vangu when I'm the one who's buying clothes. Handitengere vana vangu mubhero, handitengere vana mupepo, handitengere vana pai. Ndinoenda mashu, kana iri Nike ndoenda muNike. Kana iri Marvel ndoenda mushopu inotengeswa Marvel original. Handina pandinotengera vana vangu hembe dzefake. Zviri nani kumutengera 3 dzakasimba kana kumutengera 20 kuti ndachitaura chokwadi. Ingofukonfirma chokwadi ngoma. Ndotoenda musport scene kunotengera vana hembe nedzavo. Nhasi hatirari natemba. Ndatotaura izvozvo. Mukoma Endi muri kana kuri kuEngland ndotoziva kuti zoni kune mashops anodhura, but ndoziva kuti kune shop yakaita se TK Maxx nePrimark dzinototengesa hembe dziri chipa but dzakasimba dzevana. Ndongokumba ndiripa. No, ndandichifunga kuti mati baba akekedzo akatenga mupepu yepaSentini saka vazoka. Ndakutauraiwa ndati takapinda musports scene. Nhasi baba akekedzo matiparira natemba tinorarira tichingoudzwa yemonaki mabva palive mukadzoka tichingoudzwa unzi vakatenga monaki rehembe dzevana kuSentini. Temba musi wakatoenda ndopa achiona achitenga tumabhutsu evana maAir Force nechichichichi akatondibvunza akati naiwe hembe dzauri kutenga nemudhuriro wadzinoita wazadza monaki nehembe when it comes to my kids ndosara hangu ndakabhuroka, ndozvandakamuudza nemuromo wangu. Ikorosi yewiki rese. Aiwa, but well done, ndo zvakanaka. Chingoita calm down at least Endi wambotsamwa ukavhenda ukaita zvausati wamboita kubuda palive uchitsanangudza zvevana vako. It's being strong, being brave, but at the end of the day shamwari wakuziya mai vevana vako kuti vane hasha kusvika palevel ripi. Iwewe kana wanga uriwo pahai pekuti handidi akangondituka chimuunderstanda umunzwisisewo wongodzika wombichana woita cool down wombozama kunomuona iwewe face to face kuti right maikekedzo gara ngatimbosiyai zvekuti kudanana kana kuti panyaya yevana nefuture yevana ngatibvumirane chinhu one toita sei boarding inobuda iri kuboarding kwakanaka but kune zvinoitikawo zvakasiyana siyana right. Iwe chigara nevana ndokubatsirawo neapa pandikawanewo extra ndowedzera kana ndikatowa ndina chinzwisisa urega kundituka.
true. Yes. Because apa nyaya yanga iripo ndeyekuti unoona yaya yekuti social media mumwe munhu anogona kuti rega nditize nesocial media kuti nditanishe zita remurume wangu nekuita sei chitsvaga sympathy. So ini ndangoenda kuti ticlarify nyaya dzacho dzese dzekuti paanotaura zvakati ininiwo ndenge ndaita zvakati panawo handisisina hasha kumuvenga ndatobomuvenga kana kuti sei ndinoti haambofe akabva mulife mangu because tine vana tese, you understand. Chichangosiyana ndechekuti inini naye hatichadanana but we only meet pavana. Even kufamily kwedu anotonzi chikwambo chemumhuri because kune vana. Saka ndo issue yandiri kuda kuti agadzirise iyoyo kuti gango matters dzinokonzerna vana ngasati emotional ngaakumbire zvakanaka pazvinenge zvangowanikawo zvawanika pazvashaika zvashaika because isusu basa redu remagitari njuga pamwe unogona kutoita mwedzi wese uchisa mashow achiflopa ozoita umwe mwedzi wekuti unongochingorwa mawin ega you get it. Yeah. Aiwa shishu tokumbura kuti mubva mazo kana vazotaurwa navo nasisketi kana zvichita mubva mamu unblocka and then nyaya vanga vachitaura yaya yekuti ndinongoda kuti mari yangu ipinde mari yacho ipinde nenguva yatakataurirana account education number yavo munayo. Zvakanakira kuti kana mazonzwisisana kana muchiziva kuti tinobhadhara musi wa30 mari dzevana mungoisawo mari yacho kana musingakwanisa mungoisawo message handina kukwanisa. I think communication yakadaro nyaya yanga ichinyanya kuemphasize Maikeketo was communication. Hanzi account number yangu munoiziya mari kana nguva yakwana inofanira kungopinda kana isi pane zviri kuitika wobva mango communicata. I'm sure munotoita coparenting yakanakisa zvekuti hapambonidhe kutsvaga PA kana mediator, munogona kutonzwisisana zvakatofamba zvakanaka. Nekuti akakwanisa kubvisa vauga muvhokabhulari yake kutaura neni iyoyoyo sisketi vati vachazamawo kumbotaura navo, vati mangwana vachazamawo kumbotaura navo, mosaka mese makutongosangana pakati. Iye ane zvavataurawo zvamukufanira kugadzirisa, imi mune zvavataura zvaari kufanira kugadzirisa. Saka chatinoda chekuti vana vafare, vana vakuru vachiziva kuti tina mai nababa vedu vari right, vanotinzwisisa vanotida. Ngavanake vana vacho, ukaona paprofile pamai vacho vakanaka, vagokura vagotsvinda. Wow. Vada kuti vagofanana nani? Vana vakanaka vakafanana namai vavo. Zvafara sei? Zvino ndotona bhuti rakazara nehembe. Ndikaenda kuratidzei bhuti rakazara nehembe idzodziya. Mufunga mundiregerero inda ngoyo pano ndishodzwa nditaura zina nebasa nekuti aunda understand isona bakeketso bakeketso takakuwa futhi US na veko ku baseline akati takonda nyepa mangwana kuti baba keketso na baba mari baba keketso anu chikwati ndako my doms amwana matremwe yokunyepa vanomboba $40 aya takapuwa na veko tesa avhunduka artistwo ndiri kunyepere naye sei what US veko kudhara ku baseline sisiketi mbondisai pa big screen muone Monarch. Kutaura nemuromo anhasi zvedu you weekend Monarch iripiko Monarch iyo iri mubhuti nasekera unge kuravhurirwa zipi yaendi ndiye rewe baba keketso vakanaka kabakeketso vane mabhegi tone buti hembe taiona endauya neV11 guys. V11 aiwaka mondiudza kuti anzi achengeti wana ini ndakatenga ndiripo musports mumashopu kwete ana Mickey Mouse ayaba V11 yauya taiona ngoma endi ini ndini general wepano pamama. Saka pano ndo panovhiwa nyaya V11 comment section. Monarch maiona na endina mukoma temba ku Santoni.
Hai ndechegore resu. One question guys, baba akekeso saka mamiro akataura namaikekeso behind the camera kuti vasasataura vulgar vave nerespect, muchava unblockawo here mochingotanga kutaura nyaya ina handikwanisi kuudza mainingi kuti vasataure vulgar. Zvekuti vasataure vulgar handingazovaudzi nekuti inini pamusha pangu, asi ndinovaudza kuti taurai na baba keketsu zvine respect panyaya dzevanhu. Murega kuita maemotions ekuti putseke mai vako, putseke mai vako inoda muchirwira love yenyu yekuti wandihurira, but pavana panoda maturity yekuti shamwari wona mwana andirwarira handina kana sendi. Shamwari kumba hakuna shuga, ndibatsirewo ndipowo yaunokwanisa. Anokwaya kuti nduri pfambe, kana ndiri pfambe pfambe dzozana takapfamba tese. Pira maikekezo ruregerera kutaura vulgar kwamuri. I don't think kuti vachazviita futi because maikekezo vari kuratidza kuti kucommunicata ne iwe unoti ndipfambi arinenge achikukumbira chekushandisa here nhaiwe mukomeni bubu tikubloke uende utibvire panapa. Single anoita zvaanoda. Mangwanani guys. Mamuka sei moro ndimuridzo nevamwe vese mamuka sei. Ndini gogo musaladi, ndikuda kutenda magifts ndiri kutaona ndofunga ndandarara. Ndiri kuda kutenda vese vandipa magifts nchiti kuna ndimuridzo. Ini ndakaita nguva yakadaro iyoyo, asi inini murume wangu aitouya nevakadzi vake achitotaura kuti vakadzi ava vari kundiramba vachiti une mukadzi, ndototi aiwa hana. Ukangodzora mwoyo wako zvinhu zvako, ndiri kutaurira ava ndevechidiki. Saka chinhu chandanyanya kuti nditaura hangu, ndiri kutenda vandipa magifts nekuti kuswera mangwana neFriday ndine gemu ranguwo na hanzi dzekuAfrica na 7 kunoku dzine dziri 9 half 7. Saka vanodawo kundisapota ndiuyewo kuzondisapotawo muzukuru wangu. Zvekuti muri kunetsana nemukadzi, vana havana mhosva. My Brandon vachataura naye, uri murume wandatonzwa atsanangura zvakanaka ati ina handidi kutukwa. Ndikaregedza kutukwa, unongoziva varume nemukadzi ndo zvamunotoita, munototukana muchitotaurira mashoko iwaya. Saka tongoti tinongokumbirawo ruregerero kuti muroora wedu pinduranai zvakanaka, muregere kuita masteps ekuti munopuhwana uyo munyai uyo ari kurambwa uyu. Chingoitai zvinhu zvenyu moita pachenyu, ende murega kuramba muchadzoka pano paFacebook mongotaurirana. Nyangwe dei zvakaipa, tarisai vana venyu vakura, kukura kwavari kutoita ikuku. Izvozvi nyaya yaitika vanokura vachiiona. Tatichingokumbira vane vana vakanaka zvekuti vakakura. Iye maikeketso wacho pamuromo hake, asi vana vakageza, ndichiona hangu paprofile vana vakagezeswa vakachena vari kukura. Mukadzi wake ndomuziya. Ndati tinongoti sori muzukuru zvinowanikwa ndiri kudivi revakadzi. My Brandon vachazamawo kutaura nawo. Tinoziva kuti mari yenyu pamwe munowana, pamwe munoshayiwa. Pawangowanirawo ipapo itawo zvidiki zvaunogona. Zvawati paimba unodawo kubhadhara 2 rooms, bhadhara 2 rooms dzacho idzodzo. Dzimwe mukadzi wowedzerawo. Ndatenda hangu. Good night. All right, same to you. Ayo mningirikiri baba keketsu, chimbozama ino kuti hopu yako yekuti mutaurirane yakunetsa, chimbozama futi kumbotsvaga one side raunombomu unblock. After all this, maybe after a day or two mambobreathe mess handiti for the sake of vana, because vana zvinovaafecta and ndezvekuti maikeketsu vanotodiscussa nevana because anogara ega nevana kauya kauti anofonerawo shamwari dzake dzanombononwa nadzo makulayo, obva ataura kuti imagine nezuro endaive kulive kwake tina akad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 a vana vachinzwa. It's not good, it's not healthy for vana, because mwana wese ndangoda baba wake nyange wakanzi vane mahure 50 mumota pa hatina basa nazvo baba vedu tichingovada zvakadaro. Andiwaona. Saka zama kumbounblocka maikeketso kaumborega kuisa munhu pakati for now. Kuti right after everything taenda kulive kwacho kuFacebook
still mari yaunga uchida yachona haina kuuya yanda ndichifanirwa kuzadzikidza 100, which means what? Which means after social media still ini newe tisine tingori neissue dzevana, hapana chazvachinja. Saka zama kuti kukuanbloka kwandaita panapa usanipushewo ini ndisakupushe kuti blokane futi, tiwane panhu pari muchuwawo. Hazviite kuti mupote muchitaura nyaya dzevana through PAE, to be honest, because PAE endi kana akadhakwa nhasi Keketsa arumwa nenyuchi kana kuti adonha mumba zviri emergency, unozofara here kuti mwana akatozoenda kuchipatara ari muICU handiti iwo wakandibloka? Hazvizi zvinhu zvinozofadza, God forbid kuti zviitike, but ipana neaccess yekuti mutaure boundary moseta kuti this line is opened simply because vana Keketso ngavafoni. Vana inini ndinombozviita kana tanetsana naKristi kuti listen here, don't call me about anything. If you are calling my phone, you are talking to Kyle and Kaiten. You are not calling me to say hai hatina hai. Inini kana nchifonera Kristi kumuudza kuti oil yangu yapera mumba muri kutonhora, ndine 100 euro, oil iri kuda 400, ndipo imwe 300. Kristi akati handina, ndine 100. I appreciate shoma iyoyo because ndo yakwanisa, but it's showing me kuti he's a man, he's taking responsibility yekuti kumba kwaketa handikubhadhari rent, but vana havangatonhorwi, rega nditopa apo oil. Yeah, true. Waona? Muchidaro vana vanenge vachikurawo manje isusu takaita vana vedu mafacebook tine ma18 19, vana vari kutokura mbichana, vana vanozosekwa kuchikoro. Unblocker maikeketso umbozama kutaura navo, kana zvarambisiso zoti inini I've tried my best, ndageza maoko, hashandike naye munhu, tambotry. Mangwana ndoziva kuti ina hangu ndiri munhu wepafacebook, but mazano handisi kunwa doro, saka ndotonyatsorizenowo kutokwanisawo kubatsira. Ndichazama umboudza maikeketso kuti panyaya yevana mafriends machii chimboisa kusaidi nemaboyfriend, boyfriend inouya ichienda. Ukama hwako naendi kusvika muguva nekuti mune vana vanotongokunidhai muri tu, vana vanoda vabereki vese muri tu, nyangwe mukanzi makarambana. Imi motofanira kuita ushamwari huya hune respect hwekutoti motobika kana kutoenda kugarwe kunodya sadza nevana, but huri ukama huya hwekuti vana vakwanise kuwana opportunity yekuti nezuro ndaive kulunch tine mapicture ababa vedu namai vedu vari pamwe chete. Kwete kuti vana vanoziva kuti baba namai zvigebenga, futseke. Vana vamboonewo muchimbotaura, it affects kids zvisingamboite. Ene kuti ini kana ndinavo vana, ini kana ndinavo handitaure zvamai vavo, asi mai vavo kana vane vana anotaura nezvangu. Gere, ini kana ndine vana anotaura nezvandiri kuona zviri kudiwa nevana panguva iyoyo, ndo zvinhu zvandinoita. Saka tofanira kungodzidza kuita izvozvo tese. Vana havafanira kutomboona kuti tanetsana kana kuti taita sei. Aiwa, otherwise pamberi nebasa endi Mwari ngaasimudze brand rako urambe uchienda kumberi. Chengeta vana vako, ndo nhaka yako, ndo vachakuchengeta mangwana. Vakadzi mukuzvara munotozvara nevanopenga, nevanopisa musoro, nevasina boundary. Varume unozvara nebora ngoma, but at the end of the day it's your blood. Hapana wauchazvirambira, iwe ndiwe wakazvara nemunhu wako, ndiwe wakanomutsvaga. Saka wotongoita zviri panzvadzi. Tese tazviona kuti chido chekuti unge uchichengeta vana unacho, dambudziko riripo nderekuti muri kurwa too much. Saka pari kuzoshaika kunzwanana pakuti nhasi ndine 50, mangwana handina zvachose, asi next week ndine hembe. Saka zamai ngogadzirisa pacommunication, mukangoita boundary rekuti aiwa usandituke panyaya dzevana, taura neni zvakanaka, mongonzwisisana. Mukoma wangu andawana wake, and the good thing about mukoma wangu ane respect, and ane respect. Auya akachema nyaya yake, haana kumbobvira ataura mashoko akashata nenyaya yamai wewana wake. Uri mudiki kunaendi? Uri mudiki kunaendi muridzo? Ko inini kungoshatawo nekungofutawo zvangu nedumbu. Atavedewo kuita kunge mabridge. Musadaro akanaka.
ndikuyanchitora hangu bongo uyu muzukuru wangu ndogara naye kuno ambona kuti uchaita sei udiwa here ndikupe mwana wangu Dimbo Boy umutengero hembe. Dimbo Boy ndewangu wakuda kuti saka mukoma endi mafanzi enyu anga achibvunza tambonzwa naPA kuti makuenda kuchechi, saka hanzi naPA wenyu muchazoita live muti kokewo tigoya kunoona live tichinzwisisa panhau yenhekwe nekuchechi, because vamwe vanhu vanofunga kuti munhu kana achiimba masong ake echinyakare nekuita zvekubute kana zvemabira vanofungidzira kuti haafanirwi futi kunge achinamata, saka takamirira kuzouya kuzoona nekudzidziswa kwenyu ikoko rimwe zuva kana mastress ezvevana apera. Pane anyora mucomment section hanzi Gogo Musaradi taurai naTemba ndoda kuroorwa naye, anonzi Rose. Temba ane pamuromo kudai anoroora here? Mukoma endi we pane karwiyo kaikai makaimba kwa Herbert amino kuti mungakwanisa here kungotiimbirawo hakanonakidza choizvo ndekapika kekunzi kanonzani kekunzi mirai nditoitarisa ndandakanganwa Mama Domza komadiki ito box match pa TikTok maikekesi na baba keketso pamwe maikeketso wanga wanoya started binda uko vanhu tizorore kunhikina kozi sometimes wamari makuda kuti ichokwadi ndoenda kudzidzisai ichokwadi minda muchida kusaiza endimi big brand rouya kubox game yekuti start yekuchengeta vana kuti iye atadza here. Aiwa mukadzi wacho. Yes. Box game ainongoita wanga show kana 2000 years kana 3. Hopa maikeketso one way kustarta business emunhu kadzi. Munhu aiwa musasaize celebrity redu kudaro. Zvese izvozvo zvake naFord zvese zvezvo nyaya yangu yendwe yatongopera maperero iwayo nekutotendawo ndazobva paya ndisina kutendawo vanhu vese vanga vangoripo kubva palive yatatanga kusvika izvozvo kuti ndinoziva paitika zvinhu zvese vanhu vanotaura zvinhu zvakawanda but I just seen side rekuti taendawo live nevanhu netimu rasisiketi vakakwanisa kuunderstanda kuva nepatience dzekuunderstanda nyaya yese kusvika ipere vanhu vakaisa maopinions avo ndakukwanisa inini mwoyo wangu wasununguka manje ndakukwanisa kuita music yangu ndichiziva kuti hakuchina munhu achatanga kutaura kuti endi maikeketso this ndikaposta song people who comment about song havachapinze nyaya dzisiri necessary. So guys, comment section you see macomments edu sometimes anoaffecta vanhu vana endi nevana japraise nana macheso vanhu vedu vanotiinda tena music industry guys ngatinzwisisewo kuti vanhu venyama hani muri kuona kuti endi munhu wekuti anenge asingatodi kuuya palive but comment yako iwe uri mucomment section be careful as well kana muchienda kucomment section dzevanhu ziyayo kuti vanhu venyamawo besides kuva macelebrity nekuva music industry vanotoriwo nemafeelings nemafamily problems just like you kana maakuendawo kumacomment section munhu aisawo song komenda izvesong kuitira kuti munhu awane energy yekuramba achirelease kwete kuenda wakunokomenda zveprivate life yemunhu kuti nai wazotadza kuchengeta keketso nai wazodii munozopa vanhu pressure nestress nekuti vazoda kuuya kuzoadresa panapa mozotanga futi kuti he sure eho ndikuenda kwaketina but muchikanganwa futi kuti ndimi comment section mune matuka munhu zvekuti anosvika pakuti arega ndinotaurawo side rangu. Please guys, let's try to support each other. Vana endi vanoisa maeffort vanorara vachibika music vachiita sei kana uyo nesong yake you want us to appreciate him. I know a lot of people tinofarira music yaendi, there is no doubt, but comment section please ngatisangoenda tichingonoposta tichingonotukirira neprivate life yemunhu asina chaakutadzira just because wakambonzwawo maybe ex kana baby mama or baby dad kana kwamaikeketso wacho ngatirege kuenda tichinokomenda tichitukirira ndopavanozoita hasha futi dzekuti vanouya vakutuka futi endi andimaona.
muri right kuzviketi inini ndikandotika maikekeso handinendisika respect endimuridzo because ndimaiwe wana wake because ndikatotemba vapera regai tichiita tichienda game guys vanhu vanenge vaneta ende anga achitendawo vanhu tese tinotadza and we learn from our mistakes ivo maikeketsowa tinenge vakateererawo ndavangoitawo zvinhu zvokuti vana vachengetwe kunzi dai mambotisira song yake tamborowa jive tisatarana haana nguva yacho vanonguva iko iseiye kana ngavaise iya mwana wamambo iya zvesongo radhirama guys dzatu yeiye muzvemusic hazvichabudi vana vari kuvhara chikoro nhasi ende maidomza maita basa zvenyu saka guys macelebrity vanhuwo venyama. I know a lot of you guys panapa till 1000 you'll be wondering, you can see what time it is kunoku, it's 2 a.m. I'm sure ku Africa dza 4 or 3 so muri kuona kuti hakuzi kupenga uku endi kuva panapa from patatanga paya nanhasi munhuwo wenyama anongori nemafeelings sana Mili sana Doreen sana Temba G mama, asinda wina ka. G mama. G for general. Monarch for kids. G for general. Monarch ndaiona ndakukutemba ezvino ndakukutemba sezita rako. Aiwa indiri mukuru wepano. Oza kwese kwandakufamba ndakutongonzi general. General kwake tina. Iwe G for general. Guys, pane pasawa zvokuti box game chichipa ndansiri kuti ndimuridzi waAlfred. Ndanchiti just kungofara kuti varialieta vakungoita zvemwana chichichi. Kwakusiri kuti vanungapeme kungonakidzwa nekuti vagadziriswa namamilo ende tengiswa G for general. Varume vane pride. Hauna kuona kuti paipai ndakada kudzipwa nahulengende ndaita GoFundMe yemwana. Saka zvekumuti box game as it is now kuti azonzi necomment section akaita box game kuti achengete vana, it's not a good time. Kana akazofungawo kuti ada kujoinawo mabox game later nyaya yevana yasolvika yes but not now. Anotanga unze whole big brand akaenda kunoita box game nekuti akashaya mari yevana. Unoiziya comment section one. Guys, ndoda kuti ndikudzeyo comment section ipapo mundiregere. Ndanisiri kuti like ndaruda unopema cause guys inini ndine musha wake wakavaka nendozviziya zvese kuti handingamboti anotadza. Ndachingoti just to celebrate, life is too short guys, vanhu tiri kufa zvisingaite. Kungocelebrate kuti chinyi va-unblock maikeketsa havachatikowo murume chi vanongojoina vachitongofara nekutongoseka, that's all. Kwete kuti Wait. Today I'm going to end a general G for mama. One thing I like about you, I'm telling my sides. Yes, muno bumuka chako kutangi. Ndine rimwe gongo mutoto ndabhadharwa naendi ndikati musotovichu. Aiwa G mama. I don't know why G for mama. Why is it kana vanhu vakaenda kuna my doms? Guys, let me tell you one thing. My Europe Island. But nyaya dzekuZimbabwe vamwe vari kuenda kuna maidoms vanozoti vanogadziriswa. Nao baba akeketsi vauya paipa vakataura nyaya namumadomza. And then vataura kuti neniwo ndasununguka ndaona arerukirwa ndimuridzi arerukirwa maikeketsi varerukirwa mangwana pavanenge vakula down. Even maikeketsi vachono ndatoona kuti vava nekakuita kahopu kayakaiki kuti at least maybe togona kutaurirana pavana kayakaiki. Mama ndazviona kuti ini ndinotonga ndakutaurirai kuti uya munhu zvaaita zviya zvazvisiri ende uya bvatoto hazvaiitwa in front of me ende maita yenyu G mama dai maramba muchingobatanidza vanhu so vanhu vanenge varowana muchimbobatanidza muchingobatanidza ndo zvetinokudirai G mama. G for general. Maunganidze tavapa rimwe sere kuti maunganidze sisiketi hanzi ndimbopota ndichiuya ikoko nashumba ndimborayirwa. Ngava tokuisa ndisati ndadzokera mudoro kandi ndiri kupedza 6 weeks ndikavhura doro
denda ndakavhura doro ndaitsunzira ndoti iwe shida heno but mazano handisi hanzi unombofanira kumbonorayirwa nekuti hanzi ndiwe umwe munhu anomukotukawo saka ndabva ndatizotonyara. aiwa si zvekutuka varume guys toda kutaura chokwadi ningirikiri varume havadi kutukwa varume vanoda peace varume havadi kutukwa varume vanoda peace if ndosaka muchizoona kuseri aiwa takutaura edu in general panapa ndosaka muchizoona kuti kana mazvipira kuti muri vanhu vanoda mamarriage vekuti munoda henyu kugara mumamarriage mukada kufolowa malive ana ketina vachiti kumhata kwatata pamwe palive ndo pandenichiti kumhata kwatata ndakata live notanga kuti kupfugama kupatata mvura iwe uchiti vakana ketina maginda gori aya varume vazhinji vese chandakaona unoona murume achisiya mukadzi ane dako rakabva pano kusvika kubhuyera uko nehipi nezamu nezvese achinoenda pamunhu anenge murume saiye flat iron akaainwa varume vanoda peace kune vanoda kugara mudzimba vachona vasingadi kuita chitororo motodzikama because kuita jesa unge maidominic varohwa nenyaope nechikokiyana oti zveuri kuda zvemarriage vanotiza vanobvutwa kune vakangwara vanoziva kudai wose uya wakutora murume uyu wezita remadora uyu masonja vakangwara variko vakangwara kudaro vane vakangodaiwo iwe uchikaramata uchiti handinzarwa unosara nekuti handinzarwa ikokoko nekuita sejesi ipaiwo varume pisi mudzimba umu tovaziva kuti vanotipeta hapana akavimba navo akasanyadziswa but vapeiwo pisi kuchiting wachona pamwe zvipenzura zvavo zvingavate dongosara takudzva masvada tega panapa chokwadi varume vakafanana nehangadzi dino izvo vanogonigotiza woenda hanzi pauri kutaura nezvatemba please remember Santoni Santoni yatora mukombe mangwana nyasha ndendiri palive vana vanenge vavhara zvikoro ndendisina stress yesikuura ndakudzokera mudoro because chinondiita kuti ndimire doro ndotya kutadza kumuka mausiku ndonhingirikiri ndotadza kumutsa vana kuenda kuchikoro kuno unopetwa nemutemo saka vari kuvhara noti mangwana nhasi manje vanenge vavhara ndosvikoridzira temba nhekwe uye nemonaki yako palive nechikuridzira nhekwe uchitiratidza monaki maita basa nekuaudza nekuti manzwa ende achiti atenge chiitira vana kazhinji kacho handinotenda mavaudza imi manyati mimi ndakuonai kuti mauya muchida kutuka endi munenge munotuka bamukuru ikokoko kana bamunini muzvimire mama sisiketi ngaichisiya matambo ipai DPC ikokoko mukapopota vanoenda mukasara mane bhitanesi kuti he ndipe mari yevana izvi baya munhu abaya hanzi hapana mukadzi asingatuki murume asi murume anotukirwa mubedroom kwete kudaini madhomuza vedu vanongati kuda naizi tichitamba masongs avo endimuridzo tichitamba nenhekwe hanzi namichael Walsh, did you leave the hotel? No, I am still in the hotel. I didn't leave the hotel, Michael Walsh. I didn't leave the hotel. I'm actually still in the hotel. Mira indoda kumbopeta murungu auya panapa guys. Mira vari kutaura zvakanaka. Alright, ndomuziya murungu wacho. Michael Walsh, I'm just joking. That video was taken 4 years ago. I'm just joking. That video was a 4 years ago video. It's not now. It was taken few years ago. I'm not in the hotel. You can see I have a different hairstyle and now I'm a bit more older and matured. Okay, thank you for your concern. I thought you were being sarcasm, but I can see you are just asking out of curiosity. So no,
And thank God they are blends. Thank you, Michael Walsh. They just overreacted, to be quite honest, because we had an event and we were playing, or we were performing at an event in Dublin. So we had one of our country celebrities that visited Ireland from America. So when we went to the pub, the place where we had booked for the event, there was a problem with the electricity. So a lot of people wanted to take pictures with the celebrity from America. And then we just said, okay, since we have an apartment, you can come and have few, of course, decisions after having drinks. And then the manager at the hotel was very rude. He just called the police without even talking to us to say, look, guys, you can't do this. You can't enter the hotel, only certain people. So that's why it's escalated. But anyway, thank you for asking. Ndanga nchida kupeta nechirungu kutobvarura but ndaona kuti ari kubvunza mune zvakanaka, ari kutoshaudha mapodhisa acho. Mama waonzwa here kuti maidhomza ndo vaitora number 1 kuchikoro ka. Muri kuziva here kuti kubva zvandakaisa mavhidhiyo ekumapurisa ndaane mafollowers varungu panapa, pazvamurimo mutadze kutsvaga varume pano vasina. Manyati haupo, unaye wako kudhara tamunzwa, unobviswa mazino. Aiwa mumwe wedu team Mamilo. Ndabo. Maidhomza munozotemba anonakidza kokunaka ane mhine iri paposition yakamira kuti atemba akanaka makani Temba anondinakidza, asi Temba ukamupa doro ndimai Dominic pati 2. Asi Temba uyo undiona Zimbabwe ona achiri akangogara uye kaundionawo ndigire mapamba. Asi nhai guys, handisikunzwisa tsitsi here mazuva ano ndisinganwi doro nhai. Ende unoziva kuti I'm owing you zveshuwa. Ndatombobvunza kuti asi mama Sisiketi muri kurwara. Ndakabvunzwa neumwe munhu zvikanzi shamwari yangu best friend yangu auya kukliniki kuzoitwa ma-eyelashes nhasi. Akanditi last week akati ande out, ndikamupa excuse ndikamuti aiwa ndiri kuita course. Akanditi futi this week nhasi ati this weekend handeikupati imwe yatinosienda every year yemakongo zvikanzi uri kuhere, ndikati handizvikanzi asi wakanzi nadhokta wakurwara kana kuti une nhumbu. Ndikati no, zvikanzi kwako wabva wavenga doro kudaro. Ndikati shamwari rega ndimbomira ndandarinyanyira live everyday nebhodhoro everyday ndandisina energy. Saka vana vavhara zvikoro, saka I think ndakuzomboenjoyawo guys, ndambotry 3 weeks. Hanzi handibuyai kumbatombonwa, ndouya kuZimfest mili. Ndiri kuuya kuZimfest, ndotanga kuchocha kuZimfest. System yangu yanga yawandirwa nedoro zvekuti ndanda kuti ndikabata kapu ndandisisagoni kuimedza. Saka ndakati 3 weeks, but kutaura chokwadi guys, it was not easy. Sure, ndakaona video ya Holy Ten achitaura kuti kana wajaira chidhiri ichi kaichi achizongosiki zvekudaro dzinogona kungoita ungedza touch, because inini ndairova live paFacebook, TikTok ndakauya manyi live yangu yese ndendine either bhodhoro rewaini kana reJameson. So you can imagine toenda paunenge uchidudunuruka paya unenge usingaoni kuti watora to which extent. Womuka mangwana bhodhoro rako zasi wotanga kudhila nehangover apa uri kubasa uchiita mapiercing maibrows uri paslow motion, wodzoka ugara wakaneta kuti uzonopinda mujimu zvawajaira hazvichabudi because bhodhi yakarohwa nejemimbi. Buda muzvenitemba kuma7 AM toenda kusari muti chitatarika. Mama musingaratidzi kuti kunze kwachena. Hanzi kana mapetwa nejemimbi tinonzwa nekutemwa nebadza kunhingirikiri tichituka. But ndambokuzorodzai guys 3 weeks ndichiita zvejimu. Kana ndakatanga mangwana mondinzwisisawo. Ndakachengeta mabhodhoro angu, vana vavhara zvikoro, handisina pressure, chero ndikatemwa nedoro ndonopa vana kuna baba wacho. Tinenge takatomirira kuti muvhure hombe. Kubva mangwana vari kuuya nenyaya dzavo muziye henyu kuti makuisa kumunhu wekuti ndogona kungoti 2 minutes ndachinja 2 minutes ndadzoka. But ndindomufarira
namaikeketso vese ndovafarira kubvira kudhara ndichingoonawo, but unongoona kuti pari kungodiwa maturity. Handina hangu kuda kuzoita rudhi kuvabvunza kuti vanombori nemakore mangani, but maturity iri kudiwa paya paya because vanavo vakura guys. You handled it with love. Munoziva kuti kana naiwo mucharamba muchitaura nawangu inbox muchatoona kutoti mamwe maproblems anotosolviwa nevatorwa that hama dzedu tida kuti murambe muchindorowana. Imi munofunga kuti PA uya angasolve chinhu, ari kutowedzera moto instead yekuti ini ndogara ndakataurira shamwari PA uya ibva nditienda menoti akaundi yake yaramba sei kuhedheka. Ndachida kumukwidza pano paTikTok ende vakomana network yekuZimbabwe yatishinirwa. Maikeketso wazee vakutukirira zvino yaichikata kapa ndazovaisa pakoho 1 naPA. maidomza inzwai, ukaona murume achirwa nemukadzi wake achitukirira mukadzi wake, murume iyeye kana iri shamwari yako usajoine kutukirira mukadzi wake, nyarara. Nekuti mukadzi wake mangwana kana waakuwirirana iwe uchati kudi ende kana uchirespekta murume iyeye. Shamwari handidi unyekwa kana tazogara Abhero ane moto shamwari. Hanzi naAbhero mangwana unomuka usina mari yacho futi yerendiyo. Hai bvapo unotaurisa. Ende anga achipeta akakula down achinyatsoita kupeta munhu iye munhu akatsamwa kudhara shamwari. Ifo mama Abhero taakumuda apa mutumwa hana mbonje. Abhero taakumuda niki chako unozofandirwa nekwapo kazi taloya nebaba keketso vachikotaura chokwadi baba keketso nemamona zvechokwadi tombotenda hedu kuti baba keketso vauya vasinawo ukasha. Abhero ane nharo shamwari. Asi Abhero ngaamiswe Abhero. Chokwadi yamaneja ndakaonawo zviripo kokunyepe. Ndobva apa peta napita moyo zvikanapita moyo. Abhero anovhumuka. Mangwana ndomutsvaga pita moyo ishamwari yangu. Zvino agokandwa pasi pebhazi shamwari yangu palive yangu ndakakula down ndangonzwa zita ratonzi bvuu guys. Abhero akapetwa naPeter. Ende Peter anodambura manje. Peter anodambura kuita zvokuti apana Peter achaitwa kata. Zvinopedzerana paya paya. Abhero atokanyiwa nenetwork paya. Aiwa manje Peter hatauri anoshandisa izvi. Hanzi naAbhero ndini ndakazvitaura zvakataurwa kwaona. Ola achibva achinja zvikanzi kokunyepe. Ndandiregererewo ndasina kunzwa saidi rababa akeketso. But munoona kuti Abhero besides zvekuti anoshandira baba akeketso saPA, Abhero atori banditi chairo. Ora ngoma ndanzwa kutotaura kwake but andiradza kuti pakutanga anga ari neutral ende ndasikazi kuti maikeketso ndoenda chikumpa. Inini chandaona chabhoa Abhero ndechekuti kumashure uko anga achizama kubatsira maikeketso kuti vataurirane zviri muchiwawa nemurume but azoona akudashurwa akachinja maindi. Iwa munoziva kuti chaita kuti adashurwe chii? Imimi madha pamamubvunza Abhero dai anga akangwara ati no, this is more like a family issue. Inini ndiri obva aramba kupinda mezvi on public. Wazitanga kumuataka ka even behind camera anenge wazitanga kumuataka saka munhuwo wenyama guys. Abhero unozati Abhero ati kudi? Abhero ati maikeketso wanga wasisina mafeelings nababa wakeketso, they were no longer feelings. Saka ungandiudze kuti kana dai uri wedhorini onzwa munhu ari kuudza munhu waunzi kuti muregere. Vakawanda vatanga nelive tembe vari kuti hanzi maikeketso ndo vaita sei vatanga kutuka chiAbhero. Saka unenge wakungotsvaga chinorwadza chekushotesa. No, wazomutuka manje ipapo. Wazomutuka kuti uri kunyepa. Zvaurikutaura Abhero uri kunyepa. Ndopa zvatotangira wanga wambori mashamwari panguva yese.
Temba inzwa. Exactly. Kuti endimuridzi ndiye akaenda nenyaya dzesaidzi kunani kuna PA. But endimuridzi atauri nemuromo wake kuti maikekedzo ndo akaenda nenyaya kunani kuna Abel.